Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah. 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 You share. Hallelujah. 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 Father, we thank you for kudzasatan. Jiripano savana venyu Mwari. Jiripano chauya chose. Jehova wenyasha. Kutsvai Mwari nekuti munogara nokusinga peri. Viri yose. Natsai mweya mutsvene. Garai kurutivi rwedu. Onekai mweya mutsvene. Tibatirane pa hymn 20. Wata kura ameni ku ipa Jesu ameni ku usiku ipa kwa ukaripa ameni moja isi moja
tinokusimudzirai Mwari wedu. Thank you for the blood that was shed on the cross. Tinokutendai nekuda kweropa rakatishamba. Tinokutendai nekuda kweropa rakatinatsa. Tiri pano mangwanani ano nekuda kweropa. Tiri pano mangwanani ano nekuda kweropa rakadeuka. Mweya Mutsvene tinokuremekedzai pakati pedu. Mweya Mutsvene tinokudai pakati pedu. Mazviita muridzi weupenyu hwedu. Yemi muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Yemi mai vagozuro muri kona nhasi muchavako nekusingaperi. Mangwanani ano mweya yedu inokunamatai panzvimbo ino. Mangwanani ano tinosimudzira zita renyu. Tinokunamatai nekuti muri Mwari. Kudzwai pamusorosoro pamazita ose. Ngaribatwe neutsvene zita raMwari wedu. Nekuti muri Mwari. Torai mbiri yose nekukudzwa ngazvive kwamuri nekuti muri Mwari. Muzita raJesu. Baba wedu wakadzidza ndinokutungamirira kuti usarasike Baba kukwira kune denga. Baba wedu wakadzidza ndinokutungamirira kuti usarasike Baba kukwira kune Mwari wakadzidza.
Makanaka Jesu mupe mazwi maviri matatu uchingomurumbidza nekuti ndishe wemadzisha akafanira kunamatwa, akafanira kurumbidzwa nekupiwa mbiri yake. Makanaka Jesu, makanaka mweya mutsvene, tinokutenda Ishe wemadzishe nenguva ino. Zviratidzei Mwari Baba nekuti munoshamisa. Yes Lord, we give you all the glory. Makanaka Jesu, muzita ra Jesu. Hallelujah. Muzita ra Jesu. So hallelujah. Takamira kudaro regai tisvike patinogamuchira iye atiunza pano. Hallelujah. Iye aita kuti ini newe tive pano. Aita kuti ugeze uye pano. Hallelujah. Mazuva apera ndakamborwiswa nemuviri. Ndakachiona kuti chinhu chinonzi utano chakakosha. Kumuka uchiti ndiri mutano uye ndatenderwa kufamba naShe inyasha. Regai tisvike patinogamuchira iye atitendera kunge tiri pano muzita ra Jesu. Hallelujah. Tinogona kudarika ipapo. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ngavongwe Jesu. Tichakamira kudaro. Tine mufudzi watakapiwa naShe. Hallelujah. Inini nguva nonditira zvakanaka. Amen. Kuti ndivo zvandiri zvino ndivo. Amen. Baba naamai inangu nemhuri yangu tinokudai. Hallelujah. Regai tigamuchire baba naamai muzita ra Jesu. Hallelujah. Regai titendere timu rangu kuti rigare pasi. Otherwise singaparidza tese. Nesu tese tichigara pasi muzita ra Jesu. Hallelujah. Regai tigamuchire Sunday school yedu muzita ra Jesu. Hallelujah. Vana vatakapiwa naShe, shamwari dzerwendo dzakanaka. Amen. Inini ndinoswera nawo mazuva. Unonyatsoona kuti aiwa idzi shamwari dzakanaka dzisinganyengere. Regai tivagamuchire vachienda kwavanobata vari muzita toteera nemapako family, and then tozopedzisira nepraise and worship yeSunday school. Ngatingouyai semadaidziro ataita muzita ra Jesu. Amen. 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 Kana ndika tarisisa mabasa emaoko wenyu ndinoshamiswa denga nenyika mabasa emaoko wenyu
maoko wenyu Baba, ndinoshamiswa denga nenyika, mabasa emaoko denga rakashongedzwa nendarama nemachinda nevatumwa, munyika matigere mune iwo mabasa emaoko enyu Ishe, ndinoshamiswa denga nenyika, mabasa emaoko enyu denga rakashongedzwa nendarama nemachinda nevatumwa, munyika iyo matigere mune iwo mabasa emaoko enyu. Mwari wangu ndinoshamiswa denga nenyika, mabasa emaoko enyu denga rakashongedzwa nendarama nemachinda nevatumwa, munyika matigere mune iwo mabasa emaoko enyu, kani ndinoshamiswa denga nenyika, mabasa emaoko enyu. Haleluya, kereke ya Jesu. Haleluya, kereke ya Jesu. Ya isutamira pano semure kwa mapako. Taifanirwa kutaka last week but hama yangu akasingakwanisi kumira. Haleluya. Saka takuzotenda kereke nepakashaya mai vedu gogotsikai. Ndakupa kutenda kukuru kuna baba. Even pakatanga kurwara gogo tanga tinavo vaifona vakazobva late kunhingikiri kuhospital, then vakafona kusvika gogo vashaya vaingofona baba vachisa mamessage. Ndakupawo kutenda namama vachivaisawo mamessage vachibvunza mai mapako. Ndakutendawo kereke ino neboard repano kuti ndisandamboona rudo rwakadaro. Haleluya. Even patinogara vakabvunza zvikanzi munombopinda chechi ipi, tikati atinopinda FM inopindwa padhuze nepatinogara apa. Vakati hai vende vanhu vekuchechi kwenyu vane rudo. Haleluya. Hapana musi even board yanga iri kuno pamba pedu paitozara. Haleluya. Vanhu vekereke vachiuya. Haleluya. Ndoda kuzotendawo necell group redu. Haleluya. Ndoda kutendai baba namai Chuma. Haleluya. Haleluya. Ndoda kutendai baba namai Chuma. Haleluya. Norudo rwenyu rwamunaro nevamwe vese vecell group. Haleluya. Makabata nesu pese. Haleluya. Takanyaradzwa semhuri yekwamapako. Even pakaenda bhodhi kumusha. Haleluya. Hapana zvirandu zvakamboita, hapana zvakambonedza. Haleluya. Ndopa kutenda kereke ino zvikuru. Haleluya. Mai mapako vane zvavada kutaurawo. Haleluya. Ndoda ngokutendai ndokumbira Mwari andisimbise. Zvinhu zvakaoma nokuti pakazoshaya mai taitora vanhu vaitaura nyaya vachitondibvunza kuti kwaedza here, ndikati aiwa kusati kwaedza, ndo mashoko ave kupedzisira. Mai vachibva vangogwina vachibva vashaya. Padda ngotenda Mwari nokuti zuva racho vakakwanisa kuuya pano pachechi vakaona mufundisi, vakakwanisa kufamba vega vakauya pano pachechi.
ende nongotenda nokuti Mwari mufundisi panguva yavo vanga vakuenda mufundisi vakakwanisa kuvanamatira vachienda kumba mufundisi vakati amai vangu vakati ndinamatirewo mufundisi vakavanamatira tongotenda ende ndichitenda nebhodhi nokuti chechi ino inyuwani but makabvumidza bhodhi yamai vangu kuti ipinde mune ino chechi chingozvitenda naizvozvo chitenda mai Zhakata makasvika kumba mukatisekesa panguva yanga yakaoma izvezvi vanhu kumba kwedu vanogara chingoti gogo vai vari sei nokuti pamakasvika takanzwa kunyaradzwa maiti mukabuda vanhu vekuchechi ndopotoona kuti yashua munhu atoenda but kana muripo tinenge tichihwa kunyaradza ndangozvitenda naizvozvo ndokumbura musaitire isusu namama ndinoda kukutendai nokuti zvinhu zvazvakaoma kumusha vanhu vaitoshamisika kuti iwe yautiudza chii chakaitika but ndasingakwanisi kutaura navo nokuti ini ndasani ndatozvigamuchira nokuti panguva yacho pavakashaya munhu aitotaura nyaya hakusi kuti munhu ainyanyorwadziwa but kana nguva yakwana hapana zvatingaita Mwari ndiye anongodecide but dangotenda namufundisi ndiri pasituation yakaoma but mufundisi vari kumira nesu namama chingokutendai naizvozvo chiti Mwari musaitire isusu toga asi muwanikwe muchiitira nevamwe chitenda mai Chuma nekuti makabata nesu panguva yanga yakaoma zvinhu zvazvakatiomera nanhasi ndiri kutozvinetsa ndinombozvibvunza kuti ko chii nhai Mwari chandakatadza kuti mai vangu vafi vari mumaoko angu nezita raJesu nokutendai amen. Hallelujah! Sunday school praise team is going to sing a song for you guys. Song where you found me, you didn't want to leave me the same. I still remember everything you've done since then. Oh Lord, 'cause you are the King whose reign is forever. You give us your peace. It feels like we're home and nothing our hearts. You're in the world, whatever give over this. Makanaka, Mwari Makanaka, Makanaka, Shejesu, Shejesu. Makanaka, Mwari Makanaka, Makanaka, Shejesu, Shejesu. Makanaka, Mwari Makanaka, Makanaka, Shejesu, Shejesu. Makanaka, Mwari Makanaka, Makanaka,
ngativaombererei maoko vachigara pasi. Haleluya. Regai ndisiye nguva ino kuzviziviso zvanhasi zvesvondo rino kuna sekretari vedu. Haleluya. Hallelujah. Amen and amen. Regai titende Sister Gracious vari kutityaira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndanga ndichimbozvibvunzawo kuti zviziviso zvanhasi ndotangira pakumboparidza here kana kuti ndotangira nekungotaura sezvazviri. Sorry, ndiri kuti ndiende pazviziviso. Ndanga ndichimbofunga zvangu ndichinetseka kuti ndopfekei, ndobva ndayeuchidzwa kuti kumaZambia ikoko handisini ndakadaro. Amen and amen. Aiwa, tinotenda Mwari. Ndozviziva kuti pane vari kufunga kuti havakusvike. But regai ndikuudzei kuti pamunoti amen pachitaurwa nyaya yema70 years, ipo paya munenge muchitoreva kuti muchasvika. Imiwe. Regai titange nezviziviso zvedu zvezuva ranhasi zvinotevera zvakanangana nemadzimai. Hanzi madzimai, this week svondo rinei musi weThursday mune fasting yenyu. But hanzi fasting iyi muchabrekera muri kudzimba dzenyu. Maprayer points achaiswa paWhatsApp group remadzimai. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen. Zvakare tiri kuziviswa kuti madzimai anetwe kudyira Sunday yemusi wa7 August kureva kuti svondo rino riri kutevera iro remusi wa7 iro. Saka vanotengesa panze madzimai muri kukumbiriswa kuti on that particular day mombo excuse wa madzimai eboard repano vanenge vachitengesa pano, zvinhu zvichingotiitira zvakanaka. Hallelujah. Muri kuziviswa zvakare kuti there is a ladies and girls camp musi wa30 September. Now you are 30 September to 2 October. The venue and the camp fee will be announced in due course. Saka muchaziviswa zvenyu kuti zvinhu zvakamira sei. Saka madzimai nevasikana mune camp yenyu 30 September to the 2nd of October. Regai ndibva ndawedzerawo kuti mama emufundisi vanenge vari pano musi wechina. Vanoda kuvaona pachechi, uyai pano between 10 AM kusvika na 3 PM. Zvichingotiitira zvakanaka. Makasununguka kuisa maappointment uye makasununguka kuuya pano muchivaona Ishe vachitiitira zvakanaka. Zviziviso zvinotevera zviri maringe nemaactivities edu emuchechi munomu. Baba namai manhevi vari kuda kuonawo mayouth ese after service. Handisi kuziva kuti vari kuonerwa kupi baba? Hanzi ngatisanganei pamusoro apo muronge zvamuri kuda kuronga. Tiri kuziviswa tese kuti mangwana tine fasting yedu yeMonday. Ngatisanganei pano 5:30 to 6:30 PM tichibreak fast pamwe chete semhuri tichinamata. Hallelujah. Let's continue even supporting our English service inoitwa pano Saturday kuvana 9 AM kusvika na 10:30. Zvichingotiitira zvakanaka. Ngatirambe tichingoiadvertisa, Mwari vachingokudzwa. Hallelujah. Tiri kuziviswa zvakare kuti we continue with our couples meeting. Ndodaira vakambouya pano vachitaura nezve couples. Tiri kusangana zvakare handiti musi weFriday, but this time we'll be online. Hallelujah. Tiri mucomfort dzekudzimba. Amen and amen. Pana vamwe vaibvunza kuti toitei zviri innovative. Ndaingofungawo zvangu kuti mongoita dhina renyu muri ikoko muchiteerera muchiparidzirwa, kana mukafunga kuita maribs mongoita muri ikoko zvichingoita zvakanaka, but we are meeting online. Hallelujah. Pane vari kuseka. Aiwa, ndiri kungoto zvingoita ka difference ipapo tichingoteerera tichiudzwa uye tichidzidziswa zvichingotiitira zvakanaka. So we need to look out for the link. It will be sent to us per group rema couples, and I will also remind vanhu pama church groups edu towards that particular day.
tiri kungoramba tichingoziviswa kuti our church is open for prayers from 6 a.m. to 6 p.m. The prayer room is just there. Vanoda kuuya vachinamata, uyai munamate pano. Marketing team yedu iri kungotikurudzira kuti tirambe tichingoita sei, tichingoshare whatever maposters anenge aiswa ari maringe nemaservices edu. Pane vari kutotsvaga nyasha vanotobatsirika nekuda kwemaposta iwayo, saka ngatisanetei kuita sei, kuita share. If you have noticed, tine hama zhinji dziri kuya dzichiti joina because they have been seeing what we are actually posting on Facebook or on our social media platforms. Tiri kuziviswawo zvakare kuti mufundisi vanenge vari pano pachechi nemusi weTuesday kubva na9 a.m. kusvika na3 p.m. Those that want to see him, you are free to come. Vanoda kuvaona makasununguka. Kana nguva yako iri tight, you make an appointment, wobatsirwa panguva yako iyo yaunenge wakaisa appointment. But kana wino hako free time, unogona kuya chero paunenge wadira within that 9 a.m. to 3 p.m. muchizoona munhu wamwari pano. Hallelujah. Evangelism team iri kutizivisawo kuti let's continue to evangelize in whatever form, whether in terms of flyers, in terms of kutaura chaiko, word of mouth. It's an important part. We continue to do our part in making the kingdom grow, or in making the kingdom a bigger tent for us to worship and praise him. And chakumbiravo vati vakachira zovara nhasi kuti vazosanganawo neni apo pa connecting lounge apo. Ndofunga kweto kuti ndofunga but muchamhoreswa zvizere pano in the next few minutes ndichibva panapa. Zvanda kutaura pano is just related to my housekeeping issues. Regai tingoyeuchidzana kuti vanhu tiri kuwanda muno, tine vatsva, tine vamwe vanenge vasingazivi kuti tinoita sei. Patinopa zvipo zvedu tinokurudzirwa kuti vari kukona rekuku munenge mine basket renyu riri panapa, vari kubva nepapa munenge mine basket renyu riri papa. Tese takagara pafloor panapa tinenge tine basket redu riri panapa, but order yacho yemafambiro atinoita ndeyekuti tinofamba tese one line tichibva uku, whether uri kunoku, uri pakati, uri kupi, but tinouya necorridor iri panapa iyi, touya toisa chipo chedu todzokera kwatanga takagara through that particular order. Baba Moyo netimu yavo nhasi vanenge vachitibatsira kuti tione kuti tinoita sei, tinozvifambisa sei. It's always a problem vanhu vakauya vamwe vachiuya nekuku, vamwe vachiuya nekuku, pakudzokera hatina space yakaita sei, yakanyatso kuti kwanira. Ndofunga munobvumirana neni kuti patinenge taakudzokera panogona kuita mhirizhonga, vanhu vachida kuita sei, vachida kumanikidzana kuti tifambe tidzokere kumabhenji kwedu, but ngatingoitai order iyoyo. Saka tinotanga nevari kumashure as directed by our ushers, tichiuya kuno tichipa zvipo. Hallelujah. Amen and amen. Muri kuziviswawo zvakare kuti ma-ushers edu ari kukumbirisawo zvakanyanya kuti pavanenge vachitibatsirawo kutiwanisa pekugara or kutibatsirawo kuti tigare zvakanaka, vari kukumbirisawo. Vakauyawo nekuhofisi yangu vachiti tiri kukumbirisawo kuti tingobatirana pamwe chete. Hallelujah. Amen and amen. Pane zvandiri kutadza kunyatso kutaura, but vari kukumbirisa kuti mubatirane pamwe navo. Regai ndidaro. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah. Pane vamwe mukoma wakazonzi shamwari ndauya ndega, yako yekuda kundigadzika, maziso ndinawo, makumbo ndeyangu, rega ndogara pandiri kuda. Asha kubva angopeta maoko kudai izvo, ndobva ndazongotiwo zvangu ndega ndikati wedu kupinzawo mumwe munhu pakaoma. Vemazuva ano vanoti kupinzawo mumwe munhu pataiti. Unenge uri kuti ndibatsirewo hama yangu tigarisane zvakanaka. Remember, ma-ushers, they operate under the office inenge ichitobva kuna mufundisi kuboard zvichidzika zvakadaro. Saka zvatinenge tichitongoita, tinenge tatongovapawo mandate yekuti batsira
vanhu vaone pekuita sei vagare zvakanaka, tingoitawo zviri right. Saka ngatibatei nawo maasha zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Vandikurudzirawo vandirangaridzawo izvozvo. Vana baba muri kukurudzirwa kuti musare soon after service, hanzi tongoenda pakonapo mongoita kavara sana baba, ndo zvataurwa. Chiziviso chinotevera chiri maringe nekempi yana baba nevakomana. Yana mama nevasikana iriko, but yana baba nevakomana iriko. Ndataura zvikwazvo. Amusati mambona kuti tibvunzei tinombofundisa vana, unobvunza kuti manzwa here zvandataura, kwete kuti unongosiri kuziva zvavataura, asi unongotibvunza kuti manzwa here zvandaita sei zvandataura. Saka kune kembi yana mai nevasikana, kozoita kembi yana baba nevakomana. Yana baba nevakomana iriko 14 to 16 October. Saka vakomana nana baba ngatitotangei kugadzirira izvozvi. Zvemuripo wacho nekuri kuendwa handisati ndaziviswa, but pane timu richazoya pano richikuzivisai kuti tiri kuita sei, tiri kufamba sei. But ndiri kutarisira kuti kuri kuendwa nana baba nevakomana kwatoo nemayunifomu ebhora ari kutengwa. Amen. Haikufungawo kwangu. Tiri kukurudzirwawo kuti maashers ese maashers atinawo, timu yemaashers, hanzi musangane kuofisi kwenyu soon after service. Hallelujah. Regai ndipedzise zviziviso zvangu nezvinotevera. Kana usina cell group, munokurudzirwa kuti muone baba masuka kana kuti muone CCN. Each and every one of us needs to belong to a cell group. Ndofunga manzwa apa pachitaura murekwa mapako kuti vakanyanya kumira navo cell group rekwavo. Izvozvo zvakakosha izvozvo. Munhu umwe neumwe ngaave necell group rake, cell group rake raanoenda. Hallelujah. Uyezve tiri kuziviswawo zvakare kuti pasvika mwedzi wedu patiriko zvinezvi, we are actually encouraged by all means, or we are encouraged to honor the Lord with our substance. Mukaverenga Proverbs 3 verse 9 to 10. Let us remember nyaya dzema offerings edu. Let's remember nyaya yema tithes edu. And we actually pay our tithes and our offerings in 3 ways. Munogona kuya pano muchisa mabaskets anenge ari pano. You can do my electronic transfers. Vanenge vari padhuze nema ATM, you can actually do my ATM deposits. Ndinodavira zvezuva rangu ranhasi zvaperera pano. Regai ndidedze vandipa mukana kuti vauye vatore mukana wavo, Mwari vachitiitira zvakanaka. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tiomberere sekretari vedu vachitora nzvimbo yavo muzita raJesu. Hallelujah. Ndakamirira kuti mavisitors awande, ndoziva kuti varimo vakazara umo. Amen. Regai tingosvika patogamuchira mavisitors edu. Do we have visitors in the house? Hallelujah. Tingoratidza nekusimudza maoko. Amen. Varipo, ngatiomberei maoko. Hallelujah. Ngatisvike patinongosimuka titore step ahead tuye kumberi kunoko tizokugamuchira ine nzira yedu. Hallelujah. Tingoombera maoko. Tiri kufara kusangana, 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 tiri kufara kusangana. Hallelujah. Ini ndakamirawo pano ndinoitwa Sister Gracious Ruodze. Hallelujah. Ndinobata pano kusvikira Jesu achidzoka. Hallelujah. Semazvisiyisiro andazviitawo, ndokumbira kuti mungozvisiyisa saizvozvo uye motizivisawo kuti makokwanani uye mauya zvachose here kana kuti matishanyira muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Ndinonzi Maisgauke. Ndinofara kuva pano. Ndinopinda kuManicaland Central Province, Zimbabwe, pasi pababa namai Reverend Mtsaka. Ndakauya kuno ndakashanyira vasukuru vangu Mr. and Mrs. Moyo. Tinofara kubatana pamwe chete. Hallelujah. Muzita ramambo Jesu, amen. Hallelujah. Nini mufaro wangu wokusangana nemwi musambo Jesu, amen. Nini ndiri pano nitwa maina baba muvhangeri Mashava, amen. Amen. Ndinobva kuZimbabwe, amen. Kunzvimbo inozwisa veValley North, amen. Pasi pababa namai Korera, hallelujah. Ndashanyira munin'ina wangu, amen. Baba namai muvhangeri Mashava, amen. Hallelujah. Ngezvemhuri, amen. Ngezvemhuri, hallelujah. Ndafara munin'ina wangu ari kupresent worship, amen. Nababa munini, amen. Ndozvatitoriwo, amen. Tiri baba namai Mashava tinoimba kupresent worship, amen. Tiri vavhangeri vekuchechi, amen. Kumbakwe takaropafadzwa, hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Ini ndinonzi Miss Precious Mushoni. Ndinogara kuno kuVecport. Ini ndauya zvachose. Aiwa, ndafara zvekuti. Aiwa, munoimba sikana. Ini hangu ndinoda kutenda maworshipers. Munoimba zvekuti ndakufarirai. Nezuva rimwe rairo ndabva ndakufarirai. Hallelujah. Ndakakokwa nemwana wangu Sara. Ndiye akandikoka. Ini ndaipinda chechi yeECG kuPretoria. Saka handi munoziva kuti yakavhurwa. Yakavharwa, vanhu vese vanoziva kuti yakavharwa. Saka ndaitoshuvira kuti ndinge ndiri muno. Iyi chechi yangu ndogara ndichiziva kuZimbabwe AFM. Ndo yandaipinda ndiri kuZimbabwe. Asi ndadzoka zvachose. Hallelujah. Hallelujah. Ndinoitwa Sister Samantha Phiri, ndakokwawo naSister tinotenda mapungwane, ndakuvhakachira ivo. Hallelujah. Hallelujah. Ndinoitwa Nkomasa, ndaweona mudhara wangu, mudhara Nyati. Ndiwo baba wangu wandauya nawo, ndauya muno muZimbabwe chose. Hallelujah. All right, regai titende mavisitors edu, maplamfetu amapiwa aya. Muchawa nyora, I think anokudza zvekunyora ipapo. And then mozowapa kuma ushers. Hanzi munosangana apo pane macheya akanaka zvekuti apo kana service yapera. Amen. Tingatora edu nzvimbo dzedu tivaomberere vachigara pasi muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Andifarireiwo vedu we. Hallelujah. Praise team ingandirova nhasi. Drum redu rambonyarara. Ende baba mondiregererawo. Ndofunga ndamira nguva dzedu dzisati dzakwana. Hallelujah. Ende praise team haingazomboda futi kuti ndicheye. Amen. Saka ndokumbira kuti ngosvika patinoimbira one praise nepraise team. Ndini MC. Amen. Hallelujah. All right, regai tisvike patinopiwa one praise team ne one worship song. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nai madrums anodzima ndo yandakapfeka maglass kudi ikoko. Alright, takumbira wakagara wasimuke. Tisvike patinofarira Mwari muzita raJesu. Amen. Tarira uone ruoko rwaMwari. Tarira uone nyasha dzaMwari. Tarira uone kugona kwaMwari. Iwe tarira. Iwe tarira. Iwe tarira. Iwe tarira. Iwe tarira. Iwe tarira.
Shira uko. If Jesus saya. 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 Aya nani dati. Aya nani dati. Mawoko mudenga denga. Mawoko mudenga. Mawoko mudenga denga. Mawoko mudenga. Simuza. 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 Mawoko mudenga denga. Mawoko mudenga. Mawoko mudenga denga. Mawoko mudenga. Simuza. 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 Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Bembera mwana wa Mwari. Bembera. Shakatera iwe bembera. Bembera. Bembera mwana wa Mwari. Bembera. Nana yacho iwe bembera. Bembera. Bembera mwana wa Mwari. Bembera. Shakatera iwe bembera. Bembera. Bembera mwana wa Mwari. Bembera. Nana yacho iwe bembera. Bembera. Bembera mwana wa Mwari. Bembera. Shakatora iwe bembera. Bembera. Bembera mwana wa Mwari. Bembera. Nana yacho iwe bembera. Bembera. Uluke mwito kuna Yesu. Jesus. Onyengetera. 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 Oh, ishe. Oh, iwenyengetera. Onyengetera. Onyengetera. Isherenu. Onyengetera. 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 Isherenu. Iwe kazirira. Okazirira. Okazirira. Iwe kazirira. Ishevanoya. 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 Iwe nyengetera. Iwe nyengetera. Iwe nyengetera. Ishevanoya. Iwe nyengetera. Iwe nyengetera. Iwe nyengetera. Ishevanoya. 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 Iwe kazirira. Ishe kazirira. Iwe kazirira. Ishevanoya. Iwe kazirira. Iwe kazirira. Iwe kazirira. Ishevanoya.
Ishe vanouya, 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 Ishe vanouya. Kadzirira, iwe kadzirira, iwe kadzirira, Ishe vanouya, Ishe vanouya, Jesu vanouya, Ishe vanouya, Ishe vanouya, Jesu vanouya, Ishe vanouya, Jesu vanouya, vanouya, Jesu vanouya, Ishe vanouya, Jesu vanouya, Jesu vanouya. Iwe kadzirira, oh kadzirira, iwe kadzirira, Kotsi Ishe kadzirira, iwe kadzirira. Kadzirira, Jesu vanouya, Jesu vanouya, iye anouya, Ishe Ishe vanouya, Jesu vachauya, vachauya, oh vanouya, sarura moyo wako Ishe, oh somebody bless you, asitama ya mswede. Yose kwa muri no gutima kanaka Havo kucheso ya kere pachikaro chenyaza Mwe amuchene mangwana nano batira imwe edu mwari Chikonzero muno uya kuzotora kere kesina kopa Mangwana nano nesitara cheso neropara cheso Sejata uya mwari sangana inesu mangwana nano Mwe amuchene sangana inesu mangwana nano Tinotenda kuti hamuna kutunganidzira pasina chiripo Mwari chamakatikatsirira mangwanani ano ndizvo Mwari tazarura moyo yedu mangwanani ano muchinda werugare sanganai nesu muchinda werugare tinotsvaka nyasha mangwanani ano dzekushandurwa nemi ano tinokuremekedzai tinopa mbiri yose kwamuri gota muchinda werugare tinopa mbiri yose kwamuri yemi mugere pachigaro
mweya mutsvene take over and take control nezita raJesu neropa raJesu. Tinokutendai mangwanana ano, tinokuremekedzai mbiri yose kwamuri nokuti muri Mwari, muzita raJesu weNazareta. Haleluya. Mangwanana ano ndine prayer point yandawa nayo. Ndakapiwawo zuva ra31 July. Tiri kupinda mwedzi wa August. Haleluya. Nechisvona unonzi mwedzi wanyamavhuvhu. Amen. Ndakazviona zviripo ende tinongozvisiya zviripo. Haleluya. Dao tingonamata. Mwedzi wanyamavhuvhu unotozikanwa nemhepo. But dao tingoti isusu vanotenda mazita edu ngaabvire moto kumamisha kwatinobva. Mwedzi unozikanwa nokurwa kwemakuva. Haleluya. Vazhinji kumamisha kwatinobva makuva anotorohwa. Amen. Ende mumere yakatonyikwa tichitaura kudai. So zviri kwauri inini newe kuti mazita edu panorevererwa mazita evamwe edu anowanikwa aripo. Dao tingonamatira mazita edu kuti panoiswa fodya pasi vachipira midzimu yavo, vachipira mashavi, isusu mazita edu angowanikwa achibvira moto muzita raJesu. Tingonamata tisina kuimbirwa muzita raJesu. Baba, muzita nemuropa ramambo Jesu, tinokutendai mweya mutsvene neupenyu hwedu. Tinokuremekedzai Mwari wamasimba ose. Kuriko kwatakabva Mwari tikasiya taramba. Vanopira mashavi Mwari variko, vanopira midzimu Mwari wamasimba ose variko. Asi isu takasiya Mwari wamasimba ose tikati takunamata. Ndizvo Mwari, mazita edu Mwari ngaamiririrwe nemi. Tinonamata pavanoomberera Mwari, pavanoisa fodya pasi vachitaura Mwari wokudenga zvamashavi, mazita edu Mwari wamasimba ose ngaabvire moto. Ndinonamata nezita raJesu neropa raJesu. Ndinorayira mhepo Mwari wokudenga dzaAugust nezita raJesu neropa raJesu. Tinorayira mweya yemaaccidents, tinorayira mweya yezvirwere zvemazita nezita neropa ramambo Jesu weNazareta. Zvirwere zvinouya nemwaka masikata mangwanani ano tinozvinamatira nezita raJesu. Mweya mutsvene, tungidzai moto kumazita edu kwavanoreverera vari. Mwari wokudenga, tinotaura moto neropa raJesu nezita raJesu weNazareta. Mweya mutsvene, tinokutendai nokuti muri Mwari uye ngoni dzenyu dzinogara nokusingapere. Mangwanani ano nezita raJesu panosimudzwa mhepo Mwari wokudenga, simukai. Tinonamata Mwari wokudenga, vanzai mazita edu muropa raJesu rinotaura zviri nani nezita raJesu neropa raJesu. Tinonamatira nyasha dzenyu mangwanani ano. Mweya mutsvene, tivanzei pasi penyasha. Mweya mutsvene, tivanzei pasi penyasha nezita raJesu neropa raJesu. Tinokutendai mweya mutsvene kana ari mangwanani ano. Tinokuvongai nokuti muri Mwari, maita enyu Mwari wamasimba ose. Tinonyengetera Mwari wokudenga nyasha dzenyu nezita raJesu neropa raJesu. Tinokupai mbiri yose changamire muzita raJesu. Ngavongwe Jesu, aremekedzwe. Haleluya. Ainini contract yangu yaperera pano. Haleluya. Regai ndisiye nguva nekusara kwayo kuna mufundisi vachitora nzvimbo yavo. Tingombera maoko kusvikira vasvika muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Tinotenda Mwari mangwanani anhasi nenguva yekunamata pamwe chete nekushumira Mwari vachitiitira zvakanaka. Chimbowevha ruoko rwako kunashe muzita raJesu. Hallelujah. Just do it again and again unto the Lord. Pane chinhu wani chandakazowana revelation of late, kuti pane nguva yaunosvika at the peak of your powers, when you feel you are untouchable, when you feel you can rule, when you feel you are okay. Varume vanosvika panguva iyoyo, madzimai anosvikawo panguva iyoyo, when you feel kuti I'm beautiful, and you can check your body on the mirror, you see I'm beautiful. People around you can confirm you are beautiful. Even mukurarama, pane nguva yaunosvika pa the peak of your powers. You can do whatever you want. People cannot rebuke you, or people are powerless to touch you.
But that time is not permanent. Can I repeat this? That time is not permanent. Manheru ndakaisirwa message neumwe murume yakareba. I think it took me about 5 minutes to read a WhatsApp message. It is well detailed. Anenguva yaakamboita mari yakawanda. Akaita utsinye hwese kusanganisira kumhuri yake, kusanganisira mudzimai wake, kusanganisira kumasiblings. But power iroro rapera. Ari kuti mufundisi namatai hapana anoda kundichinja. Izvezvi ndine 2 days handisati ndachinjwa pamba. Vanhu vandaidya navo mari havachipo. Vana vese vanonditya, hakuna unopinda mandakarara. Mudzimai wangu haasi kupinda mandakarara. Achitexta message. The peak of his powers is God. Kawana munhu akamboita mari ane nguva yaigona kutora kuti hey 20-30 people vachijamba, but it's not permanent. Kudrive mota chaiko, it's not permanent. Pane musi wainenge iripo, makia aripo, fuel iripo. Muridzi weupenyu reduce the power. Can I tell you, it's not permanent. Even ukaita mari, it's not permanent. Vari muma marriage, even ukaita simba rinengei, it's not permanent. Pane mwaka unozoda kufamba nenyasha. Ipapa ari kufunga mufundisi, it's 7 years. Asati akambopinda muchechi. Akatotorawo namba dzangu paFacebook. Pane deliverance yatakaita the week before yerevival. Baba ndakaona muchinamatira vanhu. Can you say something? Ndozviziva anaombopinda muchechi, ndozviziva anaombobvisa chegumi, ndozviziva hapana mufundisi wanakambokwazisa, ndaivaona sembwa, but I need. The power is not permanent. Chembere dzamunoona idzi dzapera dzaunyana matsapfu dzaane dzaunyana kumeso kwaane maringles, vakatombozadzawo masiketi kuti vakatamba pagrowth point vakaombererwa maoko, vanhu vachitaura kuti mai ava vakabatana, zvinopera. Can I repeat this? Zvinodi, zvinopera. Even ukaita mamuscle yakadii, it's not permanent. Runako chairwo runopera. Can I repeat this? Runodi, runopera. Mari chaiyo. Mukawarairwa kuziva kuti kudenga kuna Mwari. Kune vamwe kuti akatarisa bank account so, akawana mari so, akanzwa nyaya chegumi so ichitaurwa nasekretary, anoti mbavha dziya dzatanga. Iwe, une rimwe zuva rauchamuka kusina chinhu. Simba rekugadzira mari rinobva kuna Mwari. Rimwe zuva. Ndakambogara nevanhu vane mari, ndichatsoona kuti zveshuwa pairipo. But painopera, unoshaya mari yekutenga bhanduru remavheji. Rinopera. Mambo so akamboita mambo, but zvakadi zvakapera. Ityai Mwari, mude Mwari, mururame. Power is not permanent. Can I repeat this? Power is not permanent. Kuno mukadzi aizviti doctor kuZimbabwe achituka munhu wese, but izvezvi vhidi akafamba mustreet kana imbwa chaidza hadzimuremekedzi. Power is not permanent. Can I repeat this? Power is not permanent. Even isusu vafundisi mukaona ndikati nezita raJesu madhimoni achidonhera kuleft kana kuright, it's not permanent. It's a season yavhurwa naMwari, ikatenderwa naMwari, ine nguva yainozopera. Can I repeat this? It's a season. That season, inoda kuti tiri kungorangaridzana. Kungorangaridzana so. Munhu ari padhuze newoyo. Zvinopera. Can I repeat this? Zvine ma-seasons. Ndichitaura kudai so kune munhu anofanira kuzvinzwisisa kuti kune ma-seasons anopera zvinhu kana nguva yacho yakwana. But tiri kutora muviri waShenhasi, which is our first activity.
yandinoda kuita ndozokwazisa vanokwazisika vanga vachicheya. Ngatimbotorai muviri waShe tichinyatsorevesa uchitenda kuti zvandiri isimba remuchinjikwa. It's not by might, it's not by power, it's all by grace. Vane zvavari kuita zvavasingafaniri kuita pamuri kutora muviri waShe, tendeukai. Can I repeat this? Patakuzoita muviri waShe, vana baba fambai nevanosevha paaritari tiende tinokuenderedza muviri waShe. Nzwisisai kuti tine simba ratakawanirwa pamuchinjikwa ratinofanira kuramba tichiremekedza kubva nhasi kusvika nguva yaachadzoka mambo Jesu. Takangodaro tichiremekedza Mwari, tichikudza Mwari. Power is not permanent. Grace is permanent only if it's preserved. Nomwe munhu ari kutarisa so, ukazvitarisa ukatarisa yavakapaka panze apo, ukazvitarisa ukatarisa kusimba kwavakaita, it's not permanent, it's by grace. Handisi kukushishidzirai, asi ndiri kungokuudzai kuti pane nyasha dzatakawanirwa naShe. Ndiendeserewo one mic uko. Chivesi, endesa one mic. Patiri kutora muviri waShe tichirangarira rufu rwake nekumuka kwake, kune umwe munhu anofanira kungowanawo paunoti nhasi chinoti nechinoti regai ndimbochirega. Ndanga ndichizvifunga kuti baba ivava dai vaipiwa a second chance to live, vairarama zvakanaka. As I'm telling you, as a servant of God, when I was praying for him, he's surely going. Shondo rino ratakatarisana naro hariperi, he is going. The Spirit didn't give me the green light that he's coming back. The Lord said he must come. He's going. Apana turning back, he's not getting the chance he wants. Even the words that I love you, it doesn't have any meaning. The opportunity to say it was there. He didn't. Vamwe vanhu vamunodadira ava muchitsika-tsika netsoka, pane nguva yamuchazofunga kuti dai tatakati mukana wacho wadarika. Can I repeat this semuranda waMwari? Hapazi pese patinonamatira vanorwara patinopiwa mukana wekuti vadzoke. Pamwe pacho denga rinotokonfirma kuti uya akuenda. That's him. Bible rinotaura zvakanaka rikati kuna Deuteronomy 29 verse ya 29, pane zvandakakutenderai kuziva imi nemhuri dzenyu ndikakupai senhaka, asi kune zvimwe zvandakasiya zvakawanzika kwandiri inini saMwari, zvisingafi, zvakanzwisiswa nevanhu venyama. I'm just a man. If I pray for you and you recover, it's grace, but it's not up to me to make you recover. I can only help you to repent even on a deathbed, but I cannot restore you. Dai ndakapiwa simba iroro kana vafundisi vakapiwa simba rekuti vanhu vasafe, vane mari vaisafazvo, taingotengerwa mota dzakanaka wotorarama. But denga rine zvimwe zvarakaviga kuvanhu rikachengeta iro. Ndosaka kuine makuva evapfumi nemakuva evarombo, dai upenyu hwaitengwa nemari, kune vamwe vaisafa. Asi nguva yekuenda kana yakwana, whether mune mari kana hamuna mari, whether munoziva vavambi vemachechi kana season yaMwari yakwana, men cannot stop. Manzwa, vanhu havastopi. Dai vana vevafundisi nemadzimai evafundisi nevabereki vevafundisi vasingafi, dai vetine mukana wekurijusa rufu, ndaingotarisa kandoti uyu ndewangu Mwari muchengetei. Asi izvozvo hazvina kuiswa muruoko rwemwana wemunhu, zvakaramba zviri mumaoko aMwari. Vanhu vane mari nevakaropafadzwa naMwari, regai kuzvikudza kudarika shoko raMwari. Unogona
kuchemedza vanhu, unogona kuvaradza nenzara, unogona kuvaitisa zvaunovaitisa, but vanhu vana Mwari vavo. Kana nguva yake yekuvarwira yakwana, unogona kuzorohwa neshamu inorwadza. Patiri kutora muviri vashe, umwe neumwe ngaamboreflecta life yake, uone kuti hauna here pamwe pauri kuzvikudza, hapana here pamwe pauri kuwarairwa, uye hapana here pamwe pauri kuzvikoshesa kudarika muridzi webasa. Ndogara nchitsiura vanhu kuti kumafamilies ukaitwa iwewe breadwinner, chirega kuitira vamwe utsinye. Can I repeat this? Kana Mwari vakupai pfuma, vakudza mazita enyu, chiregerai kuitira vamwe utsinye. Can I repeat this? Mari yenyu ngairege kuitira vamwe vanhu utsinye. Apa hapana hapo maamen. Vamwe vanoitira utsinye nevabereki vavo chaivo. Vamwe vanoitira vamwe utsinye nevasiblings ake chaivo. Kuvashandisa chaiko usikavabhadhari. Kamboona vamwe vaenda kumusha muna December, huku yabikwa so, obva wapakurirwa hafu, vamwe vese vobatana nesupu. Ndo vabva kuJoni. Imi ndimi muri kudya nyama mazuva ese. Imbokumbiraiwo tsunga, mumbopavo vamwe mukana wekudya nyama. Munayo mari yacho, vatengerei nyama yacho vadyi. Regai kuvadadira kuti munozvivharira mumba muchidya serevhita, ivo vachipfuurira pamberi nekumati tsvuku. Kana maropafadzwa naMwari, regai kushandisa ropafadzo kuitira vamwe vanhu utsinye. Pamuri kutora muviri washe, reflect the way you treat other people. Kana uine pekutendeuka, ndichakupa mukana wekunamata, usati watora muviri washe, tendeuka. Vamwe muri kuitira madzimai enyu utsinye chaiwo, haudi nemari yako. Vamwe muri kuitira varume venyu utsinye, chimbotendeuka uti in whatever position the Lord has put in me, I will use it for the kingdom, not against the kingdom. Vamwe venyu muchitora muviri washe kudai, une wardrobe yakazara nebhutsu, masiblings ako vari kufamba vakashama. Hapana kana amina, vanhu ndiri kumbofamba ndega. Makaguma rini kuitirawo vamwe vanhu zvakanaka? Makaguma rini kumboitirawo vamwe vanhu zvakanaka? Vamwe munotogadzira hembe dzekuenda kuvanhu kunovadadira. Mwari vanoda munhu, whether poor or rich, educated or uneducated. Pauri kutora muviri washe, I want you to reflect on the life that you are living now. Pauri kuti iye akafa, akamuka pamuchinjikwa, iwewe, where do you come in? Pauri kutora muviri washe, kune vazhinji vanofanira kutendeuka. Mwari havavanzi kundishandisa ndisina zvekureva. Iro randiri kutaura iri kutobatsira umwe munhu so. Nakuti ureflect masiblings, vabereki, vaunogara nawo. How do you relate to them? Patiri kunotora muviri washe mangwanani ano, ndiri kuda kuti mumwe munhu umwe nomwe ambofunga kuti hapana here zvandiri kuita zvandinofanira kugadzirisa. Mwari haasi munhu anyengerwe. Unogona, kune vamwe vanhu vari munhu wekuti ukadzokera kumba ukanoti amen, unoita wega, vanhu havatendi muna amen wako, mabasa haasi kukupupurira. Pauri kutora muviri washe mangwanani ano, iti Mwari ndiiteiwo mudziyo wakakodzera kwandakaberekwa, munyika yandinogara, munyika yandakabva nekwandinoswera. Usava chikonzero chekuchema kweruzhinji. Kana movhura miromo yenyu muchitaura pamusoro pevamwe, taurai zvamakaona, murege kutaura zvamakanzwa. Ndichiri nechechere mangwanani. Ndati kana motaura nemiromo yenyu,
taurai zvamakaona, murege kutaura zvamakanzwa. Mamwe mamereji akaparadzwa nezvamakanzwa. Vamwe vane moyo yakapwanyika nezvamakanzwa, zvamusina kuona. Nepamakazoziva kuti makareva nhema, hamuna kudzokera mukanoti sori. Kuna vamwe vanongofamba vachidira mweya, vakasvika pane vane rugare vodira mweya, vakasvika pane vari kufara zvavo vovaisira. Ndiri kudzokorora mangwanani ano, pauri kutora muviri washe, reflect on your life. Ko mambo Jesu akadzoka nhasi, tinoenda iri. Usada mari kudarika basa rashe, usada mari kudarika hama dzako. Kuti mukaribika so, pakauya hama yenyu so, muti vaisirei mafuta akawanda, vaneizivirepi nyama. Don't insult your own. Don't cause pain to your own. Don't reject your own. Don't underestimate your own. Don't abuse your own. The love of God should surpass everything that we have. Vane motikari dzakanaka, regai kutya kutakura vanhu. It's just a car, inoenda kucar wash. Pauri kutora muviri washe, I just want you to reflect. Ndichaparidza hangu, but ndikuda kuti ungoreflecta the life that you live. Vamwe mune hembe dziri mumaodhoropu dzamakaguma kupfeka kare. Vamwe mune nherera dzakasara kumba dzamakakanganwa kare. Dzakasiva nemadzikoma enyu nevaning'ina venyu, makadzikanganwa kare. Muri busy kugocha nyama nekudya KFC. Ivo vari kushaya $30 yekuenda kuchikoro. Makaguma rini kuita zvakanaka? Pamuri kutora muviri washe, vamwe vanogadzira misoro, vamwe vari kutenga mabrand. Kumba kwamakaberekwa kuri kupupura here level yelife yamuri kurarama? Pane rimwe ratinoparidzirana, tenga bhazi rako, bata bhachi rako, tenga mota yako. Vana baba nana mai, kune kuri kuendwa. Hatigari panyika nekusingaperi. Mazuva ekuenda kunashe anosiyana. Vamwe vanoenda nhasi, vamwe vanoenda mangwana, vamwe vanoenda kuswera mangwana. Gadzirirai zuva iri riri kusvikirei zvinhu zvakakunakirai. Izvi vamwe kutaura kuno kudai so, munorasa chikafu muine nherera dzakasara mudzimba. Matine nherera dziripo, matine kwamakabva, matine kurarama kwenyu, matiwo nehama dzenyu. Patiri kutora muviri washe, ndiri kutsvaga munhu ane boldness yekuti Mwari ndirangarirei ndibve pakuzvikudza. Kune vamwe kuti abvisi chegumi anozvikudza. Haatarisi mubereki anozvikudza, haatarisi hama dzake anozvikudza, haaremekedzi even mudzimai wake chaiye anozvikudza. Kune vakadzi vari muno vakafunda vekuti murume wako chaiye idhigiri rako. Bhaibheri roti zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Ndine munhu here manhere mangwanananai. But pamuri kunotora muviri washe, it's a time to reflect. Do self-introspection. Have a desire to do good. This is 1 Corinthians chapter number 11, verse 23. Vana baba maaredi tipe muviri washe. For I have received of the Lord, which I also delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, Take this, my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. Regai ndikumbire baba masuka vanamati.
kana kupa vamutu vasekwa kana vamasuka vachisevha. Ndipirewo maiki kuna baba mutu vasekwa vanamati vachiisuma muviri washe pamberi pashe. Ngatinamate. Mwari toda kutendai neropa nemuviri wenyu wamatipa muzuva ranhasi. Mwari patava kutora ropa nemuviri wenyu mangwanani ano, Mwari ngautisimbise. Mangwanani ano Mwari wauya wakaremerwa, Mwari wauya wachirwara mangwanani ano, Mwari ngawaone dzikinuro yavo kunyange patiri kutora muviri washe. Tinokutendai Mwari, tiri kuita izvi tichikurangarira sekutaura kumushoko renyu Mwari. Tinokutendai mangwanani ano muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. Vamasuka ipai vana baba chingwa ari kuisa pamberi ngaasimudze zvakare tiende paino inotera. After the same manner also he took the cup when he had supped, saying, "This cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it in remembrance of me." Mirira vana baba vachipedzisa kumashure. Chimbowana nguva yaunonamata about your life. I don't want you to shout. I want you to pray inside yourself. Uone kuti hapana here pauri kuda kuzarurirwa naShe paunofanira kugadzirisa mangwanani ano. Hapana here area iri kuda kugadziriswa. Mwari haasi munhu kana mwanakomana wemunhu wekuti angatendeuka kana kunyengerwa kana kuwanzirwa. Iwe unoziva mararamiro auri kuita. Usati watora muviri waShe, moyo wako ngautaure naShe. Wanaizwi raunokumbira panaShe, zvausi kugona ugoneswe. Mweya wekuzvikudza ubude mauri. Mweya weutsinye ubude mauri. Mweya wekubata zvisingabatwi ubude mauri. Jehovha ngaukuzarurire mangwanani ano pausi kugadzirira kutora muviri waShe. Ngapawane chinotaurika mauri. Kuzvikudza, kuda mari, kuda zvakaipa kubude mauri. Tirarame utsvene muzita nemuropa raJesu. Amen. Kana vana baba vapedza tichiimbirwa nepraise and worship, muviri waShe uchitenderera pamwe chete neropa raShe. Regai ndikumbire praise team iimbe muzita raJesu. Ema, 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 ema. Emma, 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 Emma,
pane here vasati vagamuchira muviri vashe, vasati vagamuchira chingwa, vanoratidza nekusimudza ruoko. Vana baba apo kumashure, rambai makasimudza ruoko. Vasati vagamuchira chingwa, ko vasati vagamuchira ropa rashe oro wine, ratidza nekusimudza ruoko. Kumashure uko at the back, kumbirawo ane wine agokwira kumusoro uko at the top pamwe chete vamagundi. It's okay. Pane here pamwe pasati pagamuchirwa chingwa kana wine, ratidze nekusimudza maoko. All right, praise team. One more time, one more stance. Emma, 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 Hallelujah. Praise team isati yagara pasi. We just want to sing one song. I know they didn't practice it, but I want them to sing it. Tosvika panguva yekunamata tosonzwa shoko raMwari. Wauya mucheki mukuru. Step. Wauya mucheki mukuru, vanu vachona ise avano ivari vanava aonekwe vose olazinu yatinodasho sechitatu mako onyozwisha irasuro
one of our own. We have seen her growing and she's still growing. Amen and amen. Tenda Mwari nepavatisvitsa. Hallelujah. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Vangani vakafara mangwanani ano. Toda kuverengerwa shoko raMwari kuna 2 Corinthians chapter number 2 verse 11. Kuti tirege kunyengerwa naSatani nekuti hatizi vasingazivi mano ake. Dzokororai zvenyu munhu washe. Kuti tirege kunyengerwa naSatani nekuti hatisi vasingazivi mano ake. Rechirungu riri kuti kudii? Lest Satan should take advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Kana riri rako ingonyora maka parunzi, for we are not ignorant of his devices. For we are not ignorant for his devices. Rakandigamuchirawo baba namai chandidzura vari pakati pedu muzita raJesu vadzoka kumusha. They relocated a little bit but they are now around. Ngativafarirei muzita raJesu. Hallelujah. Ndoda kutaura nechinhu chinonzi kuvarairwa kana kunyengedzwa. Amen and amen. Kunyengera kwenzira dzasatan dzekuparadza. Pane chinhu chinonzi complacence kana kuti kuwarairwa. Complacence kana kuti kuvarairwa. The devil has got devices. Christians sometimes we get ignorant or we take as if we are ignorant of his devices. Mukatarisa vazhinji vedu vari pano. Pane nguva yataida Mwari zvekurevesa. Dzimwe nguva ndinotarisa mazuva akare kunyanya my university days. Taenda kunonamata ku ground 11 unenge wa ku ground. Tinorangarira ndichinyengetera nemwe shamwari yangu yainzi James Magura. Tine ka philosophy kekunzi ndiani anoziva zvinoitwa naMwari. Tichitaurirana tiriko shonzo vana vako nevana vangu vanenge vachitambira ku swimming pool. Tiriko pasina chiripo. Tine statement yekuti ndiani anoziva zvinorongwa naMwari. Ndinorangarira rimwe zuva mvura yakatanga kutinhira. Tikaiudza kuti isusu tisati tanamata iwe mvura chimbomira timbonyengetera tiri kumagrounds. Tichinyengetera vanhu vese vasvika pavasvika kune nyasha dzinosimudza vanhu asi chiri kuremera vanhu kuzoramba achidzokorora zvakamusimudza. Unotarisa appetite yevanhu vachiuya kuchechi. Unonyatsoona kuti munhu akauya kuchechi kana paaikura zvinhu zvisati zvanaka anenge ari right. Pazviri kunonaka pane kamwe kakuzvikudza kanonyanyouya kamwe complacence. Ndaitaura nomwe mwana wangu akaroorwa panapo arimo muno muchechi. Fundisi, inini zvekunyengerera munhu handidi. Inini mfundisi, taurirai mwanakomana wenyu kuti inini zvekutonyengerera chako chako it's not my nature. Ndikati wakanganwa here 2017 paresolution yako uchi akanyora kuti Mwari mukandipa murume ndinomuteerera ndichazvisa pasi. Paresolution yake iri mudhayari rangu ra2017 mazuva andaiti nyorai maresolution yenyu mundipe ndiende nawo kukulufendeo. Uchiverenga munhu akanyora kuti kana munhu uyu akavepo izvezvo haachatonyengereri. 3 years down the line ini zvekutonyengerera chaizvo that's not my nature. But munamato watakaenda nawo kugomo waiti kana mukandi ropafadzi. Vangani venyu vandiri kutaura muno unoziva zvinoita Satani. The moment yaunosimudzwa naMwari ane chaanofanira kuita kuti uwarairwe, kuti kusimudzwa kwako kurege kuramba kuri kusimudzwa. Kusimudzwa kwemunhu akawarairwa pamanomano aSatani kunokonveta kuva kunyadziswa. Ndine munhu andiri kutaura naye mangwanani ano.
kuti kusimudzwa so unoona the devil kana uchinamata ane nguva yaasingagoni kukumisa, ane nguva yaasingagoni kukustopa, pane nguva yaunenge uchipisa wakazara nemweya. Po achinyorera vakorinde ari kuti let Satan should not get advantage of us, kuti tambosimudzwa naMwari, tambowanirwa nyasha naMwari, tambobhreka zvakatisunga nekuda kwaMwari, tozowarairwa. Satani otora mukana wai kune awarairwa abva panzvimbo. Kusimuka kuri nyore, asi remember, paunotanga kusimuka ndo panotanga kuuya kuvarairwa. The devil anouya slowly, zvishoma nezvishoma. Izvo zvitarisai appetite yevamwe vanhu vane motikari. Ndaona hangu imwe kapo ichipinda muno muchechi, yaane mota izvezvi, yapinda na 3 minutes to 10 nanakagaramo. Mazuva vaifamba netsoka, vanhu ivavo wedza kuri kunaya kana kuri kupisa, exactly nguva dzeprayer 9 vane vakutoti anotungamira intercession ngaave pakati pedu. But mazuva ano mota yavepo, chekufambisa chavepo, comfort yavepo, vanoda kuuya veruzha vapedza vekunamata. Ndopaunoti zvinhu zviri kuoma. Hamuna here pamakavarairwa? The devil anotanga kukupa majustification. Fasting is not healthy. Nekuti chekudya chavepo, mazuva amairova maputi maitsanya zvekutsanya zviya, izvezvi pakugoneka bacon amuchada. The devil is there to kill, to destroy, and to make you embarrassed. Zvaanoita ane nguva dzaunenge uchinamata dzaasingagoni kumira munzira yako, but akakusiya uchisimuka, usafunge kuti atokusiya. Aiwa, achakudzokera pane nguva yaachakuona wakawarairwa. Complacence. Vanhu vazhinji dai vaitenderwa kumborarama woita reverse, vairarama zvakanaka. Asi hava mukana wereverse pamwe pacho haupo, unosimudzwa naMwari. So po ari kuti kuvakorinde, pakufamba kwenyu Satani ngaarege kutora advantage over you. Toita setisingazivi manomano ake. Anokusiya uchienda so, uchisimuka uchikwira so, uchikura uchisimuka uchikura. Ndaitaura nemwe hama zvikanzi mufundisi nandinzwisisi zvechegumi. Ndikati mukoma hamunzwisisi zvechegumi nekuti mune mari. Asina ari kuti kune mapledges akawanda atakaita, kune macommitments akawanda atakaita, akabiwa along the way. Why? The devil used his devices to steal it away from you. Nekuti haagoni kukuparadza uri panzvimbo, anofanira kuita mati. Unoziva kuti pane pamwe pekuti unogona kunyura mumanomano aSatani zvekuti iwe wega nyika ndeinenge ichiona kuti wakanyura, iwe wacho usina. Makamboona madzimai anopfeka maminisketi achifamba guvhu riri panze? Imi muri kuona ndi munoti uyu haana kupfeka, iye anenge atopedza pamira atoisa makeup akatopfeka. Imi chete ndi muri kuti mwana uyu haana hembe, iye mwana wacho akatopfeka, atoenda pamira akatotora foto akatoti zvanaka. Paanga achigeza anga akavhara dhoo, paanga achipfeka anga akavhara dhoo. Kwakuchizongobuda futi guvhu racho riri panze, chiuno chacho chiri panze, makumba acho ari panze, but paanga achimbopfeka anga akavhara dhoo. Asi iye ukamubvunza kuti mapedza here kupfeka, anoti ehe, ndakachena. Why? Manomano aSatani apinda maari zvekuti naiye haachaoni. Kune vamwe vanhu vekuti when you start to argue about the word of God, when you start to argue about something chakakusimudza, iwewe unenge uchitori right. Unogona kunyura mumanomano aSatani, unogona kunyura pamadevices aSatani zvekuti vanokuona ndo vanoona kuti wakanyura, iwe wacho wakanyura hauzvioni kuti wakanyura. Musi wekutanga ukapfeka unenge uchifamba wakadai, hana ichikurowa. The following day wozodzimara tapinda
Iyozvi kunomwe munoti kunonoka kuchechi, it's not a crime. Anotanga kubika tea na 9. Service yatanga ndo paanotanga kugadzira chigaba cheporridge. Hana icharowi. Amuchiko. And the devil doesn't attack you one day. Anotanga newe zvishoma, nezvishoma, nezvishoma. Nguva yamunozopinda mairi, maari, manyura. Chinhu chakuvadza vatendi akusi kusimuka, kugara paasimudzwa. Why? Nekuti the Bible says, since the time of John the Baptist until now, the kingdom of God suffereth violent, and the violent shall take it by force. Remember, the Bible is not has taken it by force. Shall. Which means it's continuously happening. Kune vanhu vakawanda vanoita get carried away. Kutoona kuti Satani anokupinda zvishoma, nezvishoma, zvishoma, nezvishoma. You know, Paul ari kutovanyora kati munogona kukanganwa hama dzangu kuti Satani ane zvaanoita. Let us not be ignorant. Ndakambobvunza imwe hama ichitaura kuti ndachinja chechi mufundisi akadai. Ndikati vakachinja here mufundisi? Zvikanzi havana. Chachinja chii? Pamwe pacho kana usati wasimudzwa naShe auoni maweakness. Unotanga kuzoona maweakness zuva raunoropafadzwa. And maweakness iwayo, they don't exist. They exist in your mind because the devil is seeking an opportunity to destroy you. Kune vanhu vakawanda vandiri kutaura navo vakapinda muma-devices adevil, vakakanganwa kuti kusimuka haisi problem. Asi kana wasimuka unozviziva here kuti kusimuka kwandaita. Bhaibheri pane pamwe panoti makaita zvamakaita, ndikaramba ndakanyarara, mukafunga kuti ndakafanana nemi. Kureva kuti pamwe nguva unogona kupinda muspree yekupinda pazvinhu zvaSatani, denga rikaramba rakanyarara, mukafunga kuti muri kufamba mesi. Izvozvo mukataridza kuti chechi inotangana 9. Vanhu vanotanga kuzara munona 10. Kubasa vanosvika nenguva. Unotosvika in way ina. Kureva kuti uwepo hwaMwari neukuru hwaMwari huri kurerutswa each and every day. And the devil knows the more you get used to things of God and reduce value to the things of God, that is the easiest way to destroy us. Vamwe vafundisi vakatanga vachibvira moto, vaine nyasha dzekudzinga mamhepo, asi simba iroro rinopera. Ukawarairwa along the way, the devil traps you. And remember kuti hapana kana chivi 1 chisinganakidzi. Kana munhu achiputa fodya so akaiti ukana akaiti nemunhu pfumbu, unonyatsoona kuti mundaraunda ari kunakirwa. Even ukaona vekushama akadai chiuno, akadai chiuno, akadai chiuno, itototsoka turi panze, zvine kakunakidza. It's so cool. When you are sinning, it's so cool. Ukatarisa munhu akaisa ma-earphones, makanda uya kuno, akabata hure so, akaisa ma-earphones, akadai. Zvine kaukunesi kazvinako so, kuti utadze zvakanaka, chivi chine kamwe kakunakidza kachinako so. Chihure chonakidza. Rega ndikubatsire kuhura cheko konakidza. Bhava ronakidza kudarika kuchechi. Dai kuri kubhaza vanhu vachinakirwa kunaka, kutadza kune kamwe kakunakidza kakuinako so. Kana munhu akatamba akadai kubhava hakuna kana murume mukuru, vanhu vanojaivha kusvika pekupedzisira. Kubhava zvonakidza zvinhu zvezve. Chivi hachibhohwi. Dai chaibhohwa kusina anotadza, kunoku izvozvo uri kutokotsira. Unoyanzwa kuti mundaraunda ari kutipedzera nguva anonoka kueregesa Bhaibheri, uri kutonzwa kusvotwa nini. But dai iri comedy, iri video, uchinyatsonzwa kuti zvinhu zvapanapa zviri kuendeka.
Munoziva kuti hakuna chinhu chinonakidza sechii? Chonakidza kuba so. Kune yasha dzako. Unozonzwa kuti pana vanhu kunakiro. And hakuna, remember kuti zvinhu zvese zvina Satani mukati zviri sugar coated. When the devil is doing his stuff, it's exciting. Iyo zvinhu ukatarisa kuti ndaimbozvibvunza rimwe zuva ndikati ukaona vanhu vachipopotera vafundisi nekutadza kwevafundisi pazuva panovigwa vanhu vangani zvichiofficiatwa nevafundisi, maweekends kunochata vanhu vangani zvichiofficiatwa nevafundisi, but kungoita mistake so people it's a crime. But vaya vanoti ane nyora panapa pachiuno apa, ane ring pano paguvhu, ane imwe pamhino, ane imwe parurimi, anenge achinzi ari so cool. He's so cool. He is awesome. Chivi chine kamwe kakunakidza kachinoita so. Iyo zvezvo kuti ufambe nemukadzi akapfeka so, it's not cool. But famba neakashama. Famba nemukadzi akashama ane wakabata pamusana apa pasina hembe muchimodhela mo, ndimi munonzi muri kurira. Ndo vanenge vachirira mazuva iwayo. Kufamba neakapfeka hembe hazvinakidzi. Fana kufamba nechocho chakafema. Makumbo ese ari panze, handizi kuti kana mazoenda kootera muchanoonei. Chii chinodaro zvinoita kuti zvinakidze. Muri kunzwa zvandinotaura? Zvinoita kuti zvinakidze. Zvinhu zvese unoziva kuti vanhu vazhinji, unozonzwa Paul achinyorera futi vaGaratia achiti maimbofamba zvakanaka. Ndiani akakuroyai? You Galatians, who has bewitched you? Kureva kuti vaGaratia pane nguva yavakafamba zvakanaka vakasvika pakuzonyura pamadevices aSatani. Chechi chaiyo munogona kuvarairwa. Chechi yese kuvarairwa chaiyo. Tenderana muzviviso muchirova pachechiso. Vice chairman namufundisi vakagara vachitenderana kuba mari yechechi. Administrator namufundisi vachizvijustify. Tisi tiri kuishandira imari yedu. Kasi message kamarova kaya munhu waMwari hatakunda, mari yapinda. Zvekuti kusimudzwa kwemari hazvinei naMwari mukati, zvine chekuita neupenyu hwavo. Ndine imwe chechi yandakambonzwa vice chairman achiudza mufundisi kuti kana takuitira iwe appreciation mundaramo mozondionawo, chingondiudzai share yangu nditsike vanhu. Kuona kuti Satani agara panhongonya yevanhu. Kangoona bhodhi raakuda kupiwa maallowances ekusita kubhodhi wotozwa kuti Satani atanga kufamba. Iri harisi bhodhi rekunyika, iri hamubhadharwa, muchabhadharwa udenga. Iyo zvinhu chitaura kudai so, mano mana aSatani. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, musanyengerwa. Chivi achichinjwe ne1st century, achichinjwe nechisaladi. Chivi chinongoramba chiri chivi, and the devil is not your friend. Vanhu kusimudzwa is not a problem. Kuzogara pakusimudzwa, it's a problem. Kuna vamwe vatungamiriri vokuti musi waanoitwa leader so anoruza humility yese anga ainayo inopera musi waanosimudzwa. Iri department rekupresident wechipiri rinozomuna achitaura kuti kana ndisipo vanokuvara. Kuimba kwake hakunei nekurumbidza Mwari. Hanzi makaona here kadhansi kandaita, chechi yese yanga ichifara. Kureva kuti zvekuimba kwake hazvinei nekurumbidzwa kwaJehovha, zvine chekuita nekadhansi. Pane kuvarairwa kunoitika, complacence. Pane nzira dzinoshandiswa naSatani kuparadza vanhu. Chekutanga nyaya dzerudo idzi. Ipapa pane nyaya pakudanana. Chechipiri mari. Ezvi kune imwe shasha yekuti haadi kunzwa zvechegumi, haani nazvo. Vamwe impavha, anoda chigaro kuchechi, anobharira mari yechegumi yekunyepa. Kugara pamberi pevanhu uchinyepa, uchifunga kuti uri kuuya, unoita ndo mano mana aSatani. Anoti nyika yese iri kuti uri kubvisa, but haubvisi. You do it kuzadzisa mirayiro yevanhu usingazadzise Mwari. Umarayo vanhu vaMwari, but vanhu havana denga,
vanhu havana ropafadzo, vanhu havakusimudzi. Regai ndikutaurirei, ukafa nhasi kuswera mangwana vanhu vanokukanganwa, asi denga ndo rinorwira vanhu. Kana moita zvinhu, regai kushanda nemazwi evanhu, regai kushanda netsika dzevanhu. Kana monamata Mwari, namatai Mwari mumweya nemuzvokwadi. Kana moita zvinhu muchechi, itai mumweya nemuzvokwadi. Regai kuzadzisa kururama kwevanhu muchikanganwa denga. Unoona kubvisa yekunyepa. Tikatokumaka murejista kuti uri right, but rega ndikutaurire chokwadi, Mwari haasi munhu. Rega kushandiswa nevakaipa kuzadzisa meso evanhu. Do you know kuti zviri right kutoti hauiti pane kuita uchizadzisa mirayiro yevanhu kwete yaMwari? Apa nhasi harina maamen akawanda, but regai ndimbopfuura nepo zvitiitire zvakadii zvakanaka. Vana baba nana mai, kune vanhu vanotenda mumasi evanhu vasingatendi mumasi aMwari. Kune vanhu vanozikanwa nevanhu kuti maKristu, asi mubhuku yeupenyu havana kunyorwa. Why? Havasi kurarama utsvene. Bhaibheri rinotaura kuti vanomunamata. Unotodwa Jesu aisangana nemukadzi muSamaria zvichinzi hatichaende kuSamaria kana kuJerusarema, asi vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Mukurevesa ndo mune simba rekurarama, kwete mukuzadzisa zvido zvevanhu. Kune vanhu vanototendwa nevanhu kuti vanhu, kwete vanhu chete nevafundisi chavo. Vamwe vari kutopiwa maappreciation ekunyepa, achinyatsoziva kuti ina handina pandakambotaurirana naMwari nezvenyaya. Achinyatsoziva kuti ini denga harina charakataura. Anenge ari pamamidhia achiteerera mameseji evamwe vafundisi. Unoona dzauya dzadownloada yaningi, dzadownloada yaningi, dzadownloada yaningi. Hadzina chadzinonzwa munzvimbo dzemweya. Ende vanhu ivava vakutsurei. Even mukahura zvinengei, hurai henyu ezinongo mari ichiwe. Cheche yakati zii, handisi kuti ndichiri nevanhu here kana ndiri ndega, asi ndoparidza chete nhasi, handisi kusoreka. Pfuura neipapapa. Even mukasadaira amen, it's okay, ndichaparidza. Mukamakudaira amen ndakupedza, kana musati makudaira amen nechingodzokorora nechitenda kuti hamusati mazvinzwa. Kune vamwe vanhu vanogara mutsika. Vana baba nana mai, ngatirege kunyengerwa. The devil is not our friend. Let's come out. Ngatinzwisisei. Ukaona wakunzwa kuda kurega kubvisa chegumi, ukanzwa wakuda kuhura, ukanzwa wakuda kunyepa, hana yako ngairoyo. Zvimwe munhu atanzi mufundisi mutaura zvisingaiti papulpit. Iwe ndakaberekwa mahure ariko. Ende Bhaibheri rakagara richitaura kuti akavenga mhuka idzodzo. Saka ini rega ndidzokorore yandakafambira. Iri decent, language yangu itori right. Hapana chakaipa pairi. Ndichitaura kudai so. Kunomwe munhu ari kuti mufundisi matangire iyo. Let us not get carried away and become ignorant of devil's devices. The only thing that makes you corrupted is sin. The only thing that makes you defiled is the love of money. When you cannot share what the Lord has given you with him. Vamwe venyu musarinyengerwe. Kune vamwe vari muno izvezvizvi wekuti the moment they got blessed, vakatanga kusema hama dzavo. Pane chinhu chinondirwadza muno muJoburg. Unoona vanhu vachigocha neshamwari dzavo. Nyama inorohwa munomu, 1000 yagochwa, 1.5 yagochwa, ichipera. Asi kwakaberekwa vanhu ivavo hakuna sauti. Kwete sugar, salt chaiyo. Makanganwa here? Makanganwa here kwamakabva? Makanganwa here mukoma wako wamaimbofuka mese gumbezi 1? Wamukanganwa here nekuda kwekuti waropafadzwa?
wakangana. Kuna vamwe vanhu kuti izvozvi ukafirwa ndikati ndoda kuperekedza ubvumiwe. Izvezvi so nemachenero avakaita ndikati handei kumba kwenyu hautendi. Baba mune basa rakawanda, Sara yenyu muchibata basa, uyu zvavatofa vatozorora, matotibatsira zvakakwana kunoku. Kutya kuenda nini? Kuti nerinoparidzwa namunharaunda tikaenda tese tinonopinda pai. Iwe unganditore kuenda kumusha kwako kuti ndinopinda mutoileti kuseri kwemuti inini kunotenderera kuseri kwedzokotswa nekuchenda kwawakaita uku uchitadza kungogadzirisa player toilet nematauriro aunoita nendimi aya. Ukatarisa mufundisi wako ufunga kuti mufundisi wanopoterera kuseri kwechigwenzi oti haiti baba Sara yenyu. Vamwe vanhu inyaya yekuti akakanganwa mumwe munhu obva ati chivere. Yes, it's a big sin. Joseph anoti aropafadzwa naMwari, anotora madzikoma ovaregerera, ovapa ivhu rakakora rekurima nezvekudya kusvika vakohwa. Bhaibheri kuna Timoti inoti asingadewe kwake akashata kudarika asingatendi. Unotadza kuvakisa player toilet chayo kumusha kwawakaberekwa kuti kana ndaenda newe ndinopinda musango inini, iwe uzvibate umbotyawo Mwari. Pane dzimwe nguva dzaunofanira kutya Mwari. Maria unogadzira musoro idai wacho pamwe pacho waimbotya Mwari naye. Apa handina hangu maameni nacho. Vanhu vakadzikama kunyatsodzikama kuita vanhu chaivo. But izvozvi zvimwe nomwe imbodzokera kumusha kwawakaberekwa. Uone kuti are you not a disgrace to your own people? Kachirungu kadiki aka. Are you not a disgrace? Izvozvi vamwe vanhu kuti titoenda kuvabereki venyu muHarare chako chako ndapfuura nekumufakozi makati mai venyu vanogara panhambani audi. Because kune sofa remuti ravakaberekwa riripo nanhasi ndoririko. Chisofa chiya chemuti chaiswa dhoiri ndochiriko izvezvi. So nedhoiri racho ranzwa rari rewaiti rikaita krimu izvezvi rari grey. Iwo uri kuno rakabva pawaiti rikaita krimu rikabva pakrimu izvezvi rari grey. Dhoiri ravakagara uri kupuraimari riripo pasofa ravakakurira ro. Ukauya ukaona muri Mwari wechokwadi, nzwara dzakareba kudai kunge dzegudo dzakapendwa uchinyatsoona kuti Mwari ashanda. Kune vamwe vanhu vari kufanira kumboreflecta, wakanganwa here? Chivika chimwe chacho hachisi chivi chokuti unofunga kuti watadza, but chitori chivi ichocho. Izvi zvichando chapera kudai chemberedza. Dzimwe dzine maflisi, dzimwe dzine zvigumbeze, dzimwe dzine zvimajaketi. Mai vako vani? Ukaona uri muJoburg, baba vako vachipfeka hwashu. Munoiziva yakagadzirwa netairi remota rakapera. Une mweya wetsvina uri very strong. Ende vanhu ivava havamiri pamapledges. Pese chodaitwa pamwe. Unoziva here kuti mari yako ikadyiwa namufundisi isingadyiwi namai vako haina blessing yakakwana. Tinosheya nepakati. Ikadyiwawo namai vako pasina yangu ipapo haina kukwana. Ini namai vako nababa vako tinosangana papei yako mwedzi wapera uya nayo takaimirira. Uri kuti hatisiita zvemagurupu uye hatisiita zvegorira warfare. Ndiri kutorevesa kuti pamari yako iwewe yaunotambira pane imwe yaMwari, poita imwe yevabereki. Sei iwewe wakarerwa ukakura uchizotadza kurerawo? Unoziva kuti kutotadzira Mwari kuti mai vako vanomuka vasingamuiti imi muchitadza kupedza shuga yepamwedzi. Munoziva kuti it's a sin. Wanga vasingazivi vati sini kungotora vakadzi vevanhu. Ichocho chitori chimwe chivi chakakurawo pache zvacho. The sin of negligence, the lack to take the failure to take responsibility. Ava hapana hapo maamen. Vamwe vanhu vari munhu havasi kukomborerwa. Why? Vakanyura pama-ignorant devices. Kunonoka kuchechi. Pane tunhu twakawanda turi muvanhu
tunotadzisa vanhu kuenda kudenga. Don't be ignorant of his devices. Pride. Pride chachayo inokanganisa vanhu kunamata Mwari. Pane dzimwe dzandakaona dzichinamata angoti muzita raJesu, haatombodi kuti uku kusvike masodzuku ari makeup yaari kuchengeta. Anotadza kunamata Mwari nekuda kwemakeup. Imwe yacho inenge isiri makeup, it's mess up. Inenge ichikutadzisa kunamata Mwari. Ndakanzwa umwe munhu achitaura zvikanene akandibe naAsha. Kuita Asha nchibata vanhu nebhutsu dzangu dziya. Zvimwe zvinhu zvatiri kukoshesa kuvarayirwa. Dai umwe noumwe aimbotarisa kwaakabviswa naMwari. Wotarisa zvakaitwa naMwari muupenyu hwako. Wotarisa kwatakacherwa naMwari. Kunamata Mwari kwaireruka. That capacity to reflect. Where does takabva kupi? Tiri kuendepi? Tisu vanani? Even makakurira ugirinora, musade kunyepera kuti hanzi nekuti atakurira umusha. My flasha toilet dzinenge chigaweni. Toilet yayo pamusuwo wekitchen. Hande itona hama dzekugirinora nekuchitungwiza muri pano. Muripo here wekuchitungwiza. Vegirinora muripo here. Paya chitoilet chiya chaive pamusuwo wekitchen. Chaive nezigomba rakadai. Chekuti waiti gocho. Chaita kunge Blair toilet. Papasina pekugara. Madzikanganwa here toilet idzodzo. Chakukutumai kukanganwa Mwari. Akakuunzai kune idzi dzekugara idzi. Chii? Vangani venyu vakakurira mutown. Maiti dringi rikauya moti mai vachauya wokudirirai. Vangani venyu vari muno vanoti amen to this. Matenga koko maimirira mai kuti vadire girazi. Ukapedza girazi zvakwana. Now maakugara nechigubhu chakazara. Chamuri kuti handimwe inofutisa. Chiremekedzai kadenga. Rakakubvisai kwazvairema. Rikakuendesai kuri nani. Mawarayirwa nei? Vazhinji venyu munoda here tidzokere kwatakakurira. Hapana munhu vazhinji vari muno munozviziva imi kuti kudya nyama kuguta it's a miracle. Ngatimbobudiranei pachena. Kutodya nyama kuguta it's a miracle. Kuti tasiya nyama mupoto it's a miracle. Yaipakurwa namai. Chipisi. Maakudya nyama muchiguta chiri kunetsa chii? Tawarayirwa papi? Tadii kuremekedza Mwari uyu? Vakaenda kumaboarding school handeitoni. Vangani venyu vaizva chinonzi kuru yataimboti ukaisa shuga wokunzonga wozotsvaga kara. Yaizanzi kala mazuva yainzi kara. Yekungozoti kuti zvite red kana green. Shamari ndisiro kara. Ungononzi choti muchigubhu chine shuga. Iyo zvitikakupai shuga yamuri kutobvisa padaiti muchiti tiri kufuta. Hamuchadyi shuga. Maikurunga kapuri yese girazi reshuga uchinzwa kuti Jehovha uri pano. Saka hakuna ari munhu anoti Mwari havana kundiitira zvakanaka. Handeipa bhutsu. Vangani venyu vaita bhutsu 5. Waingopfeka imwe chete Jehovha uchikudzwa. Izvozvi bhutsu idzodzo ndo dzaakukuwarayisa. Ndo dzinokutadzisa kuya kuota uchisvika kudonha kukwira apa. Ndo dzokutadzisa kunonamata. Idzodzo bhutsu idzodzo ndo dzinokunonotsa kuchechi uchitsvaga ukapfeka dzeblue ukabvisa ukapfeka dzeblue kusvika nguva yesevhisi yekunamata yakwana. Usawarayirwa. Kana waropafadzwa gara panzvimbo. Chengetedza ropafadzo. Ndinombofunga hangu ndichitaritsa madzimai ari muno kuti mukadzokera kwamaigerwa zuda timbokuona ine zuda pakaipa. Vamwe muno muzvitori zvikomana chaizvo zvinana Jonathan zvatigere nazvo. Takagara nana Peter mudzimba umo. But Peter akazogadzirwa musoro unoona kuti atazvirira. Tuzotiwo mai vekumba kwedu. Watu wambofamba nemukadzi wako vanoti makadi yenyu baba vachireva mukadzi wako. Sorry ndeamai.
unoita kunge uchamurowa kuti uri kuti mukadzi wangu baba uri kuti ichi, but ndo nyasha dzatakauya. But manje mawivha akauya aya, mabrazilian, mamakeup anobva angoratidza kuti inini zvangu ndini Alfred, ava ndiamai nenyaya yemakeup, but makeup isipo togonongoita matwins. Jehovha wedu uchidi uchikudzwa. Saka kana Jehovha atigonera, ngatichimuremekedzai, tirege kuwarairwa, tigare mukutenda. Ndinorevesa vanhu muno mukanzi baba namai vafambe muno muvese vakagerwa pangi iye kudai. I'm telling you zvinotora nguva kuti uone kuti ndimai here kana ndibaba, unless kana vaine chipo zvavo pachipfuva apa ndopo unokurumidza kuona. But kana pasina chipo chihombe, zvinogona kungofanana tichikudza Mwari nemabhachi echando akauya aya anenge akavhara zvose iri fesi chete iriko. Zvinonetsa kuona. Asi nyasha dzaJehovha dzakazotiringana. Botarisa munhu ari padhuze kuti rega kuwarairwa. The devil still remains the devil. Rega kuwarairwa. Unozoti vanhu vazhinji we sleep, we forget kwatakabva, we forget what the Lord has done for us to be where we are. We forget. Tinokurumidza kukanganwa zvatakaitirwa naMwari. Ndakamborimainda umwe munhu umwe musiri all night. Ndikumbirawo mutakure vanhu, ndamufundisi ndakuti ndaneta da unokurumidza unorara, mangwana ndiri kuda kuenda basa. Ndakafira kudzikisirwa singaiti. Ndakumba kwangu ndikati Mwari wechokwadi, itai kuti mota ife. Mupera mwedzi tsano wakutoya kuchechi netsoka. Daidzira imwe all night ndakaona vari pane vamwe vari kudawo mota, ndikati Jehovha kudzwai. Pane vamwe andorevesa ukawarairwa uchifunga kuti wasvika, denga rinogona kukudzosera kwawanga uri. Ena unobvunza Samson paakagerwa bvudzi, simba rese rakapera kuti anga asati asvika, akatushurwa maziso asina anesthetic yabaiwa paari nenyaya yekuwarairwa. Paakangoudza dhilera kuti musoro simba riri mumusoro, ndo paakagerwa. Apo kwakusina anesthetic, ainyatsochekwa ziso richibviswa, achiona masikati machena. Kune vamwe vanhu vari muno wekuti ukawarairwa neblessing yawinayo, unogona kudzokera unodya mashanjara kumusho. Ndamonzwa mumwe munhu achitaura, inangu kuti ndiri musingle. Iwe unofirwa nhasi kana usafirwa kurambwa chaiko. Unorambwa. Ende kumwe kurambwa kunoita vanhu hakuna Satani mukati. Vashiti akarambwa nekuda kwaMwari, kukatoiswa Esther. Ipapo inangu handizozivi kuti vaya vanosiyiwa kuchitorwa umwe pana Satani rakaunti hapana, ina handizivi. Zvoda wapinda mweya, because Vashiti akasiyiwa paina mweya mutsvene chavo. Uriti kutoronga kwedenga kuti Vashiti ngaabaye Esther ambogarawo ipapo. Ende Vashiti akabva atonoita musingo. Zuva iroro Esther achitonoita queen. Pamwe pacho pamakagara ipapo mukawarairwa munonyura. Can I repeat this? Pamugere pabasa ipapo mukawarairwa munonyura. Chikontrakt ichocho chikakutumai kuzvikudza chinopera. Musadadira Mwari, haasi munhu. Kana maiswa mumapositions naMwari, musawarairwa. Can I repeat this? Ndati musawarairwa. Kana Mwari akakusimudzai, regai kuwarairwa. Kana denga rikakurangarirai, regai kuwarairwa. Remember in the first session, I said nothing is permanent. Nothing is what? Permanent. Pamwe pacho you only need 5 seconds. Yekusvika kwamunoshanda muchinzi rapera. Ime hamuna masevinga, munodya mari kunge anonzi machi. Munodya mari yenyu kunge maantibiotic. Finish within 7 days. Mari yako yakatopinda nezuro, hausati wabvisa chegumi but yakatopera. Antu wakatambira musi weFriday. Chegumi hausati wabvisa watopedza. Wobva wasvika Monday uchinzi basa rapera. Musi weMonday manera una chingwa. Mboti maoko mudenga yaka kuna Jesu. Monday manheru chayo unenge usisina yemuriwo. Iwewe. Nemota dzezvikwereti dzatinadzo. Mota ichitorwa, imba ichitorwa.
tinokuonai madzokera mukuku muchikumbira purama stove yepurama stove. Imi mukatamba nadenga iri mukavarairwa munonobika nepurama stove. Ujoni hwese ukabuda panze kuti ba. Chinotuma vanhu kuvarairwa manomana aSatani. Ende Satani haafi akakuataka kana uchiri mugrace. The only way he can attack you is to take out you of the grace. Inzwai Mwari vachitaura naSatani. Satani wamboona here muranda wangu Jobho, ndingamudii kana makamukomberedza. Kureva kuti as long as wakakomberedzwa nenyasha usina kubuda mugrace, the devil does not do anything. The moment yaanokunyenkedza wobuda mugrace ndopaunopararira. Pakaoma. Kune vamwe vanhu vanoda kumbonamatira nhasi. Ari kuti hai ndimufundisi. Pane zviri kuitika. Especially panyaya dzekuomera idzi. Autako inotyisa. Kune vanhu vanoti mufundisi kubvisa chegumi ndoda asi handigoni. Mufundisi kuchengeta vabereki ndinoda asi I just don't able to. Handikwanisi. Tochengetawo hama dzangu ndinoda asi handigoni. Doda kunamatira nhasi. Kune hama dzakadaro. Kana pasina toti Mwari kudzwai vese vari muno vatsvene. Naombotsvaga vanhu vanoti mufundisi mari yacho ndoiwana but chegumi chinondinetsa kubvisa. Mari yacho ndoiwana but ndinotonetseka nekuchengeta hama dzangu. Ndinongofila kuti haikwani. Tsvaga hama idzodzo ndidzinamatire. Kana dziripo dziri kuti mufundisi zvakanaka ndotozviziva hangu mana handizvigoni. Visirewo pulpit. Waita ako nekukurumidza kuuya. Kune vamwe vanhu vakagumya kare kutumidzira mari kuZimbabwe. Vanhu vakaguma kare kuchengeta hama dzavo. Vanhu vasinga uya ndikunamatire. Tirege kudzokera kumashure. Saka hama idzodzo kuti inini chegumi mari yacho yechegumi inotondinetsa kuibvisa asi ndoibata. Hama dzangu chaidzo pamwe pacho dzinondinetsa kuchengeta. Uya ndimbokunamatira. Tirege kudzokera kwatakabva. Svaga hama dzakadaro ini kutopa munhu hembe chaiyo even ndisingachaikwani handigoni. I can't give. Daukunamatira masi umboendeswa pane level yaunofanira unge uri. Inini pamwe pacho kutopa munhu hembe even isingachakwani. Kune vanhu vanoda kubuditsa mumweya wekugara vari complacent kuti unogona kusvika hembe pakuti ine 10 years iri muwardrobe hama dzako dzichitambudzika. Aumbokunyengeterera. Mwari ngaakubvise. Kune vamwe vane mautako asingadaidziriki. Ananga ndichitaura nezvawo ingokwanawo apa pane anodaidzirika urege kuzonyara. Wanzwa zvandikutaura. Pane zvakawanda zvandataura nezvazvo. Zvimwe zvacho zvisingaiti kuita autako iwe ngouya ipapa. Iwe ndounoziva chawafambira. Zvitiitire zvakanaka. Pane mumwe mweya ina achitaura nezvayo pakati nepakati apa. Iwe unongopinda pane inodaidzirika. Zvichitiitira zvakadi zvakanaka. Dau kunyengeterera. Vanhu vanozvikudza. The spirit of pride. I want to pray against the spirit of pride. Munhu anoti ndozvikudza handitaurirwi chekuita nemunhu. Uya kunondikunamatira. Nderimwe remazuva risina kumira zvakanaka. Ndotsvaga vamwe vanhu vari kuti mufundisi inini kutoteerera chaiko kunondinetsa. Hazvina basa kuti ndiani ataura. I can't listen to anyone. Dau kunyengeterera. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Severai henyu kuno pulpit yakura kuya kuno kwandiri kuno. Dau kunyengetererai. Nomwe munhu ari kunyara kuuya uzonamatirwa nini. Dau svika panguva yatinoimbirwa nepresent worship. Timbonamatira hama idzi. Mweya wekutadza pamwe pacho ukaona zvichinetsa itomboyaona mufundisi kuti yangu iyi ndauya nayo izvi zvinizvi dau zvireka. Daumbokunamatira umbopfuura pauri ipapa. Mwari vakuitire zvakanaka muzita raJesu. Praise him. Kana Jesu achionekwa tinozofanana naye. Kana Jesu achionekwa
tinozofanana naye kana Jesu achionekwa. Tinozofanana naye, tinozofanana naye, tinozofanana naye, tinozofanana naye, tinozofanana naye, tinozofanana naye, tinozofanana naye kana Jesu achionekwa. Tinozofanana naye kana Jesu achionekwa. Tinozofanana naye, tinozofanana naye, tinozofanana naye, ivovenyika atatinozo ivovezita isu tinozo
icho tinazo baba tinazo icho tinazo baba tinazo icho tinazo baba tinazo icho tinazo baba tinazo iwe benika isu tinazo iwe bezinza isu tinazo iwe benika isu tinazo iwe benika isu tinazo iwe benika isu tinazo iwe benika isu tinazo icho tinazo baba tinazo icho tinazo baba tinazo icho tinazo baba tinazo icho tinazo baba tinazo icho tinazo icho tinazo iwe benika iso tinazo iwe benika iso tinazo iwe betinza baba tinazo iwe benika baba tinazo iwe benika isu tinazo icho tinazo baba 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 tinazo icho tinazo icho tinazo iwe benika baba tinazo iwe benika isu tinazo haleluya maoko mudenga yakayaka kuna jesu ndoda kutenda mwari masikatano asi musevhisi ino ngatokana kugara zvedu pasi shoma mwari vachitiitira zvakanaka. Praise team. You can stand. It's briefly vanhu vamira kwenguva yakareba, but you are ministers, we can minister together. Pauri kubuda muservice ino, go and give yourself homework. What is it that I'm doing that I said before in my prayers I must not do? When you pray, don't forget your prayers. Inini mupenyu ndogona kuti vamwe vanhu vandisingachadi kuitira zvakanaka, asi ndikafunga kuti what did I say in prayer, unozoona vakuzviita. Why? Because uri kuchengetedza chitsidzo chakakusimudza kusvika pavasvika. Muri kunzwa zvandikuedza kutsanangura? Ukava munhu wekuti zvovanamatira gore rino hazvisina basa, zvounonamatira gore rinouya hazvisina basa, the devil can take advantage of you. Indakagona kubvisa chegumi nenyaya yekuti it was a pledge. Ndandakangozviudza kuti I do this. From 18 years to now, it's something that I committed, I do it.
It's not everything that you must do chinokunakidza. Zvimwe zvinhu tinozviita even zvisingatinakidzi nekuti Ishe vanoda kuti zviitwe. Ndine munhu here masikatani. Kune zvimwe zvinhu zvatinoita tisingadi asi uchiziva kuti is the right thing. It's not everything that is right that makes you happy. Can I repeat this? Paul anozonyora achiti I am a slave. Ndiri musungwa wevhangeri. Kureva kuti ane nguva yaaifila kuti I'm doing it not because I want but because I'm supposed to do it. Muri kunzwa zvandikuedzesa. Pane zvinhu mukunamata kwedu zvatinoita even zvisingatinakidzi asi tichifanira kuzviita. Isu vamwe tiri vafundisi. Unoyatsonamatira munhu unoyatsozwa kuti this is fighting me but it's my job. Ende kana ndakumunamatira handimunamatiri ndichisiyirira. I do it wholeheartedly. Pane mumwe munhu akandiudza zvikanzi mufundisi, kune here chinhu chinonzi liking a person or disliking a person. Ndikati kune vamwe vanhu it's a privilege. Kwandiri it's not. I have to like everyone. Pamwe pacho ukauya musi weconsultation kuofisi kwangu unogona kutoona vanhu vaya vanachitaura kuti vakashama varimo muofisi mangu. It's not that I like it. It's my responsibility. I'm supposed to do it. Hama dzenyu dzanani chikutichengetai. Vamwe vacho vanokuitirai utsinye. Vamwe vacho vanokuenderai kung'anga. Vamwe vacho havakuremekedzii. Muri kunzwa zvandikuedzesa kuti mufundisi ndoita sei nemunin'ina wangu haandifariri. Mufundisi ndoita sei namukoma wangu havandifariri. Vanondiitira zvakaipa. Asi kana vaine mwana wavasingagoni kuendesa kuchikoro, iwe uchikwanisa kumuendesa kuchikoro, you are supposed to do it whether the father is nice or is not nice. Maoko mudenga yaka. Ukateedzera unice hwevanhu kana udisliking hwevanhu hauna chaunoita pamberi paMwari. You do good not because they are good to you. You do good because you are supposed to do good, and you are good and you do good irregardless of their behavior. Jesu anozoti ari pamuchinjikwa, tarirai vamakandituma vatiramba asi aivafira ivo vamuramba. Vazhinji hamutauri nehama dzenyu because muri kuda kuti dzive right. Hakuna musha usina mapenzi. Haugoni kurega mwana wehanzvadzi yako ari rombe nekuti mai vacho vakakutuka. Unotogara vatopedza kukutuka vakuudza kuti uri stupid kana fizi yakudiwa ngaiendi. Nekuti akutuka ndimai haazi mwana. Mwana uyu anosafira here kuberekwa nebenzi. I want to ask you, iwewe ukati unoitira vanhu zvakanaka vanokugonera vangani? You do good because it's in your character, it's in your DNA. You are a believer, not because you are repaying them. That one becomes an exchange. If you do good to people who does good to you, you do good because you're supposed to do good. Saka zvandanga ndichitaura nezvazvo hazvinei nevanhu vakakutenderedza, zvine chekuita newe. Mwe munovati mufundisi kwenyu kune vanhu vakanaka saka muchitaura zvakadaro. Iwe tikaisa mafaira apa pakaipa. Muri kunzwa ndedera inyaya yekuti when you need to do good, you need to do good nekuti you are supposed to do good. Ene vamwe vanhu vamuchaitira zvakanaka, they don't appreciate. But iwe hauregi kuita zvakanaka nekuti they did not appreciate you. Yeah. Carry your cross. Kana wakuda inini saKristu, deny yourself and save your life into me. Luke 6:40. Inototi kana maakuita vadzidzi vangu, chizvirambai, rambai upenyu hwenyu muhusevhe mandiri. Vamwe vanhu vatinodhila navo vakaoma. Vamwe vana ambuya vatinochengeta vakaoma. Vamwe vana amwene vatinochengeta indururani.
but haugoni kuchinja unhu hwavamwene, haugoni kuchinja unhu hwaambuya, haugoni kuchinja unhu hwaatezvara. Iwewe do your part. Wanzwa zvandiri kutaura? Iwewe do your part. You cannot say an eye for an eye because you are a Christian. Kuna munhu andiri kutobatsira so ukafunga kuti ndichaitira zvakanaka gore ravachandiremekedza, unofa usina kuvaitira zvakanaka. Vamwe vanhu, they don't appreciate, they don't have humor, they don't have manners. You do what you're supposed to. Woropafadzwa. Hanzi vanhu kwandakaroorwa mufundisi, vanhu vacho vese vanotaurisa. Zvavanototaurisa. Iwe uda kuchinja here murume? Kana uchingori nemurume yeye ndo hama dzako idzodzo. Iwo maredhiyo iwayo asingadzivari muromo ndo hama dzako idzodzo. Wotojaira. But uchiratidza kuti uri muKristu. Ende pamwe pacho zvinozotaurwa musi werufu rwako. Dai asiri munhu, dai tisina kuenda kuchikoro. Vanozviziva, vakabatwa pamwe pacho nevakaipa havaoni. So kana wabva munomu, do good. Bvisa chegumi chako, ita zvakanaka, usahure. Airida ndagarisa risina uri paridze. Andirika, handei tinoita zvakanaka. Kuna vamwe vanhu vekuti wakaroorwa nemunhu ane mwana wake, kana kuti wakaroora munhu ane mwana wake, don't expect that child to do good. Unomuchengeta uri baba wake. Whether ari kukuappreciate kana hasi kuappreciate, kana wakapinda marriage yakadaro, vana ivavo vanochengetwa. Ende vanenge vari stubborn, vaudzwa nedzimwe hama kuti iwewe ndo wakabvisa mai vavo. Saka unovachengeta nekuti ndo zvaunofanira kuita. Havafani kurega kuenda kuchikoro, havafani kurega kudya. Unotozvuva sanzu nemashizha aro. Kana vazokura vava vanhu vakuru, they will appreciate you. Kune vanhu vanobva mamarriage akadaro, vari mamarriages ekuti wakawana murume ane mwana wake, wakawana mudzimai ane mwana wake, ida vana ivavo vachengete usingatarisiri kuti vaite zvakanaka, nekuti vanovaudza zvekuita vanovaudza kuti varwe newe, kuti upenyu hwavo urege kuenda kumberi. Imbondiwezvera ruoko ipapo. Ukasangana nemunhu ane mwana wake, wamuda, chirega kuti mwana wake aite zvakanaka, iwe chengeta mwana iyeye uchirevesa. Pamwe pacho anoudzwa kunzi iwewe uri ndururani, unoroya, wakazodai, but iwewe haugoni kurwa nemwana iyeye. Kana azokura, denga richamuzarurira. But ukati mwana wako ane mabhuku 4, uyu wawakasvika aripo haana, upenyu wautadza, kunamata wakutadza. Iri rinobaya manje nerichikuti jgu pamoyo chairo. Aya ndo mabhonzo eministry. Ndati ukasangana nemunhu ane mwana wake, iwewe even wakanyeperwa, akati haana mwana, kana atopo mwana ngaachengetwe. Iwe kunamata Mwari hakusinyore. Kunamata Mwari kunoda vanhu vanozvininipisa, vanomedza pride. So ukati hanzi nekuti ane mwana wake ndakumutambudzisa, mwana wake uchimutrita zvakasiyana newako, watadza kunamata. Ende vana vaunosvika varipo vagara vane mamwe maideas. Ende tsika yevanhu vatema pavanoadvaiswa vana ivavo, vane vachikonzi uri kuwana zvishoma, hausi kupiwa zvakakwana. But iwewe semubereki, do your best. Woenda pamberi paMwari woti Baba, ndakaita sezvandaikwanisa, whether aizviona kana aisazviona, but I did the best. All right. Chimbondoomberera maoko ipapa. Pakanaka ipapa. Zvinokati mwana wacho hauna basa naye, rudo rwacho harubudi, nedenga harivhuri makomborero. Zvichitiitira zvakadi zvakanaka, tofanira kuda vana ivavo. Manzwa ndiri kutaura zviita chegumi chako uya nacho kuchechi. Usazvikudza
usazvitutumadza zvininipise pamberi paMwari. Ngachiuye chakakwana chiri chechokwadi. Mwari unokuropafadza. Mirai ndite one announcement. MC ndamugamuchira, vamwe vese ndavagamuchira. Regai ndingotenda Mwari. Ndiri kutsvagawo mapedza bvisa chenyu chegumi. Tine mwana wedu 1 anonzi Loveness Jesse. The mother is part of our single ladies department. Akaselectwa kupinda muno inonzi Ringbo South Africa kuti atambire national team yeRingbo South Africa. But nekuda kwebasa rinoita mai vacho, the sport is paying at a certain stage, but for now vasati vanowina macompetitions anofanira kufanda ega. I think masport akadaro akawanda, even wana tennis, you fund yourself kusvika wanowina tournament, then you take the money. The mom havana kwavanoshanda, havanonyatsoshanda zvavo kumakicheni. Mwana ane potential apinda munational team. Pamari dzenyu dziya dzamakaropafadzwa naShe, ndiri kudzikumbirawo timubatsire arege kuluza this opportunity. She is young, I think she's 16. How old are you? 14. Yeah, she's 14 years old. The talent is there. She's one of the best in that team. Vabereki izvezvizvi this month ari kuda kuti tikwanise kutenga mauniform nekufanda this month kuti ave nekit yese yakakwana. Tikuda about 3,500. Then ane tournament musi wa13 August. Ane tournament musi wa27 August. Ane tournament again musi wa10 September. Ane tournament again musi wa24 September. Imwe ku Pretoria, imwe muno mu Westland, imwe ku Capricorn, imwe ku Sedberg. Sa ada funding mwana uyu. Pamari dzenyu dziya dzamuinadzo dziya, batsirana iwo neni, ndikutsvaga vanhu vanonipawo mari. Tingomubatsirai ende kumberi. She's one of our own. Zvinotiitirawo zvakanaka kungoziva kuti one of our kids. Ndomunamato wataimbotaura uya kuti vana vedu ngavasimudzwe. Zita rakewo rasimudzwa kupinda munational team. It's not a joke. But my uniform name imwe funding iyi kuti zvese izvi zvipere tinogona kuda about 10,000. But pari zvino now Monday mangwana tikuda 3,000. 3 to 3.5 ivepo. Kumbiro vanhu vanoti mufundisi, we can partner with you. Tingomubatsirawo. Mama niwi mari. All right. Vama niwi vatipa 3,000 yacho, but I still need more. Kuti tikwanise kuenda kuma tournament. Thank you so much. My Maruf. 1,000. Thank you so much. Ndokumbirawo mari iyoyo mwana uyu angokwanisa kuenda ku national team. Pamwe pacho it's an opportunity for her. I still need more kuti ndirege uzomira zve next week ndane 4,000 kuti ma tournaments acho ese apere. She's one of our own. Come forward. Loveness, you can come through. She's still young, 14. The talent is there. We need to support that talent. Pano zobuda pa TV, my friend is 1,000. Thank you so much. My kufa 500. Ndamu 5.5. Thank you so much. Ndana nondinyorero muri kunyora. All right, my kufa 500, my friend is 1,000. Baba, my marufu 1,000. Baba na my money with 3,000. Dipewo mari ndiko supporta mwana uyu. Zvindiitire zvakanaka my garai. 200 my garai. Baba na 500. Baba na my nyabata. Ndongoti mwana uyu ndingomfandawo zvingotiitira zvakanaka. At that tender age, gogonika. 200, thank you so much. Baba na my panda 500, thank you so much. Ndipewo mari dzotine kurumidza. Tingomuendesawo kure. It's so lovely. My daughter is also running. I'm praying soon she'll be in the national team. Shannon. She's a very good athlete. Takatomboenda kuma national naye the other year before COVID. Do you know Pastor's first daughter? My firstborn. She's also into sport. She's a sprinter. Kano to qualify. Kakatomboenda
kunokombita kunational. Right now she's running. Also, very soon I'll tell you. I'm praying for that talent. My daughter is also into sporting. She can run. She even outran me and the mother already. She started doing so when she was only 6. She can sprint. The father used to do before he got fat. Babana Maim God. 1.5. Thank you so much. I just want 10,000. Lativede 3, 4, 8.4. Ndasari 1.6. Diva nango pizza. My masuka 500. Thank you so much. Sangandasari 1.1. Do you pay someone now? My mangena 400. Ndasari one mari. Dauti ngoshika 10. Ndiva ndaziva kuti tournament yegore rino matournaments ake apedza. Ndiri kuinamatira mari kuti pakanongoenda kakatanga kuwina matournament akuwina thousands million tete akapfuma pachegumi. Mai mangena tiri kuinvesta. Imwe handiti kutonamatira kuti paanenge ane mari chegumi chedu chinowanda. All right. Baba 1,000. Thank you so much. Go back, manang. She's only 14. Very talented. Kupinda womu national team. Tatonyorwa makoronike kuti one of us is participating. Kana akwe na competitions toisa pa group. Kana achibuda pa TV. We must watch. She is our own. Let's pray. My prayer leo takapinda national team. Aende ku Europe kwa ngonotambira ma 400,000 pounds per week. Anenda ne mari. Because pane me tournament nenda katogara ku Barcelona ndichiwacha ku Spain. Iwe pamwe pacho unofana ungorotawo zvakanaka. Pfungwa dzako dzichifungawo zvakadini? Zvakanaka. You see what I'm saying? And I'm praying kuti nhumbu dzese dzamuri kutakura idzi nedzamakatakura umwe atambe bhora umwe tenesi umwe amhanye zvichitiitira zvakanaka. Vana vedu ngavatonge. Vana vedu must dominate. Muri kunzwa zvandikuedzetsangura. Thank you so much for supporting her. Ngatikasapotei kamwana kedu. Let's pray for her. Let's keep on going. She is in the team. One of the most talented in group iroro. They really wanted her. But no forgot paanenda kuma tournament kumberi. Aigona kufamba murodhi achikumbira donation. But tichipindirawo panzvimbo yakanaka kudai so. Vamwe vacho vanomudonatira vanogona kuti abusira mwana. Ngatingomuitira isusu vabereki vake. Zvichitiitira zvakadini? Zvakanaka. Tichiimbirwa tichipa kunashe. Uyai tizopa kunashe. Mwedzi wedu wapera. Tiuye nezvipo nezvigumi. Mwari verugare vachikudzwa muzita raJesu. Hosanna,
topa Hosanna kana wopa Hosanna kana wopa Hosanna kana wopa Hosanna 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 kana wopa Hosanna kana wopa Hosanna kana topa Hosanna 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 Anatopa Hosanna Anatopa Hosanna. Hallelujah. Totenda Mwari nekutigonesa mservice ino. Regai nditende Mwari maimvangeri tokugamuchirai. I think the pastor you were talking anonzi Bismarck Korera. Yes, aita form 1 ndichita form 4. But aidzidza kusame school mukamuudza munoti ndakaenda kuchurch kwa head boy wenyu. Vanondiziva ndiri head boy. Tichidzidza pasame school. Bismarck Korera, the short dark guy, yes. I know him. Mwari vakuitirei zvakanaka maimvangeri. Regai ndikumbire maimfundisi uye vanamate varopafadze kereke pamwe chete nezvipo nezvegumi. Baba mutovasekwa vane muenzi kumba kwavo, the twin sister yamaimvangeri naye. Zvichitiitira zvakanaka ndosaka vakadzikama zvakanyanya. Manheru vakabikirwa mupfuwira times 2 vakabva kwaambuya uko. Vanenge vauya nekahuku kane kanzena unobikira mukwasha wangu kapedza kutaurirwa izwi kuti pari kudya huku iyi ngade sandura kusvika pekupedzisira. Baba tinokutendai masikati ano maita enyu Mwari nekutidzidzisa nekutitsiura neshoko renyu Mwari nekutiratidza nzira yatinofanira kufamba nayo. Baba tinonamata kuti shoko renyu Mwari ngarirambe richingotitungamirira. Baba tiri kunamata mweya mutsvene kunyange patapedza service ino pataakudzokera kudzimba tiri kunamata kuchengetwa kunobva kwamuri, kurwirwa Mwari kunobva kwamuri Jehovha, nekuropafadzwa kunobva kwamuri mweya mutsvene. Titungamirei patinonopinda muguta Jehovha. Shoko renyu rinoti we must dominate kwese kwatinoenda, kumabasa nekuzvikoro Mwari nemudzimba dzatiri. Tinonamatira for the spirit of dominion Mwari. Tiwanirei nyasha pese patinoenda Jehovha. Pese patinotsika Mwari wangu tigotora. Tiri kunamata kuti nyasha dzenyu mweya mutsvene ngadzive kunyange nevana vedu Mwari pavari muzvikoro Jehovha. Father, let them be the heads and not the tails kwese kwavanenge vari Mwari. Nepavanodzidza ngavave vakundi mweya mutsvene. Nyasha dzenyu nekuwadzana kwamweya mutsvene zvitichengete muzita nemuropa raJesu. Amen. Hallelujah. Pamuri kubvisa mari dziya munongodziisa kuaccount, church account, monyora kuti loveness kana kuti warfare. Mukadzipinza dzakanyorwa kunzi welfare kuchurch account. Vamuti vasekwa vanoiziva mari yacho nchavapa list vongoitora vozomupa yemande iyo ikapinda nhasi even ikasareflecta vamuti vanofanira kumuadvance kuti akwanise kunoiendesa kwainofanira kuenda mangwana. Mwari vachikudzwa. Regai nditende Mwari nezvipo nezvegumi. Baba ndinokutendai nezvipo nezvegumi. Ani nani anotenda mamuri mukupa muropafadze yasiyaniswe nevasingatendi. Mwari wekudenga varopafadzwe nekuitirwa zvakanaka nemi. Vese vaunza maenvelopes nevakaita matransfers ngavarangarirwe varopafadzwe nemi muzita nemuropa raJesu.
Amen. Tasunungurwa mavisitors panana baba pane vakomana apa nababa Cosmas pamwe youth tobva takwira padenga apo vana baba toungana muprayer room umu. Baba Cosmas avo vari kuisa macheya avo, Mwari verugare vachikudzwa. When I saw Alright. his overwhelmed. Vana baba vese vamwe takagara pasi, vana baba vese hande kurumuku hanzi pane vari kutiza. Vana baba vose vamwe takagara pasi, munhu wese anonzi baba mukwenyei atotanga kupinda uko, imbogara henyu pasi. Vana baba handei, vamwe takagara pasi timboona vana baba vemusha, vana amai tenderai vana baba kuenda uko, havano kunonotsi maasha. Vana baba mapedza maona